Zimbuyari pakona simuroi. Zimbuyari pakona simuroi. Zimbuyari pakona simuroi. Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. I'm officially back. Hands madzoko Chido. Love you so much Chido Tanga. Ndadzoka. Kana ndadzoka muchikona. Chia. Aiwa ndadzoka. Ndadzoka. Muchikona tatirega ndzoke. Aiwa kana ndamboti handisi kuita live ndione yezvo. Vanhu vabuda kwanzi na baba wepanapa nemudhara wangu. Ndikunda nevana vangu kusaloni kuti vanoruka zvikoro zvivhugwa neWednesday. Tikati ndasara ndoga. Ndobva ndati chega nditanga kugadzira life yangu ndinde pa live kunosara nchitei. Andavapuka. Anti vanodzoka mangwana. Anoona. Vanodzoka nhasi manheru. Anyway, vanodzoka nhasi manheru. Ndikanosara nchitei rega ndinde ku live. Iri kutopedza kugadzirira guys, ndatogadzira zvangu ndiri kudai so. Ndiri kuwagedhe riri kuvhugwa. Munhu ari kupinda. Ndikati kumadzoka svikanzi tasvikowana kune line. Saka tanzi tabhuka tachidzoke mangwana kuseni. Ndikati pane pandicharega kuita live yangu. Ndikati ndikunda pa live svikanzi no problem ndai pa live. Ndigai nditotora ndimbotora motikari ndinde kunogadzira. Vatora 1 mota. Vatora 1. Kabva wabuda vakaenda kunogadzira. Saka ndafana ndikati rega let me just go have a nice time. Need to say a prayer. Okay? All right. Hands na mama, she needs to say a prayer. I don't know if the spirit, when the spirit speaks, we listen. Hands prayer. I'm trying to aid you, mama. That's okay. Melta and tea. Tea. Yeah. Mama say. Mwana. What do you say? Waturu kutanga nasa anditika. Mwari baba, mwari mwana kumara, mwari mweya mchini. Tinofuga mapapiri pesi cherise madiaries. Mweya kepa, mweya madzidza, mweya madzetekuru. Tinorai nezita Jesu hatidi. Mwana wedu adzoka. Sisi wedu adzoka. Amai wedu adzoka. Tete wedu adzoka. Vari kutaura wega kuti wadzoka. Satan back to sender. Amen. Asi ndoramati muri kudzoka. Manganga makataurira kuti ndichadzoka musi wakati. Mukati mukaona kuti isusu vana venyu tiri kuchema. Kuti dzokai amai taremerwa nemweya yemadzinza, mweya yemadziteteguru, mweya yechamudenga, mweya sakarurama. Amen. Back to sender ndozvamainamatira. Muchinamatira mweya yemadzinza. Mweya iri kutenderera. Mweya inongotora vana. Mweya inongotora ana adhuwe. Mweya inongotora vari kutenderera baba. Ndozvamadzokera. Matotumwa. Handizive zvamawinga. Handina kutaura nemi. But ndangoti munamato titange nemunamato. Kuti Satan asapinde. Back to sender Satan. Back to sender Satan. Back to sender Satan. Back to sender Satan. Ndozvandangowinga zvangu. May God continue to bless you, diaries. Nevamwe vese vasiri madiaries, nevamwe vari kuteera. Tinokudai. Mwari wakuitire zvakanaka. Tiri kuremerwa munyika dzatiri kugara. Hatina kugari. Hatina Easter, hatina Zorora, hatina kana chii. But tangoona munhu anenge atumwa, anenge azimiri. Tongosekerera kuti Mwari maita zvei. Nokuti hatina kumboona chinonzi Easter. Mwari mutiitire zvakanaka. Umuitire zvakanaka. Muitire mumwe nemumwe asiri mudiaries. Muitire nemadiaries. Muitire nemunhu wese anonamata navanamati. Chipiri ndemunamato wangu kuti madzoka naso. Shingisai mwoyo wenyu. Shingai. Mwari wakuitire nyasha. Amen. Thank you, my sister. Thank you, mama. Thank you, my mother. Thank you. Satan, right behind the corner. That's where he is. Because the moment I open my mouth, the moment my face shows up, it disturbs the kingdom of the devil. Back to center, back
to send, beg to send, beg to send, beg to send, beg to send. I love you. Hi. Amen. Thank you, Mama. Thank you, Mama. Thank you. Thank you very much. Thank you. Wow. Wow. Thank you, Mama. Thank you very much. Thank you, guys. Thank you so much, Namata. I know the devil won't stop anytime soon, guys. This is one thing for sure. The devil will not stop anytime soon. But as soldiers, as we are going to soldier on. We move. We are not going to stop. Our mission is not to stop. Guys, kubata moyo one, kubata moyo one, two, kubata moyo one, three. The people, if there are people, 5 people who loves you genuinely, the 5 people who prays for you, is better than me having 2 million people, guys, who are confused, who doesn't know exactly what life is. So I'm very much content and I'm very much thankful for the team that I have. Thank you, Mama. Thank you, team. She's a mother to me because she's older. She's old. Mama. Those are number good platform for Vanvakuru. Because vanenge vari vana mama ndakati vacharisa ndivana mama kwandiri but vanenge vachiti SIS handichimaona so iplatform yakati munhu wese anenge akasununguka yemachembera akasununguka so zvinove zvandinozoita nditaura papa nditi vechidiki vanenge vasiri comfortable pano please ko mukarespect vana mai venyu vari pano moenda kune vechidiki kwamunokwanisa kukwana musiya machembere achiita bhizinesi ravo because truly ndofunga kune vanodzamirwa madzamirwa nemunamatwa vaiswa namai ava kuti we know the devil anenge akamira ari pakona and it's true anenge akamira because the moment I show my face, the moment I open my mouth to talk, the kingdom of the devil shakes. The kingdom of the devil shakes. That's how powerful I am. The moment I show my face, the moment I open my mouth to speak, kingdom, no shaker. They start coming with their arrows. They start coming with their AK-47s. They start shooting. Tomorrow they'll be here saying, we love you, SIS. Today they come, they're shooting guns. That's how we are as human beings. Shumbresi, switch account yako, switch your account. Switch your account. Switch your account, switch your account. Right. Tawuya, guys, we are here and Ramberi, Atiskumira. Never mind about anything else, guys. We are here. Let's do what we are going to do here. Let's play what we are going. Let's play the game here and leave everything else. When the time is right, the guy shikurirani muchazviona. The guy shikurirani muchazviona. Right. So, guys, nas tuda kutaura nezvenyaya comment. Tuda nezvenyaya comment. Pane comment yakaiswa mu comment section. Anditika musure mokunge ndaposta nyaya yekuti guys kumabhawa uku musatambire muchinda kunomwira mirai kudzimba varume somehow comment iyo yakangono sura kwakangonosangana ne comment ye this guy anditika akanyora comment yake kuti akanyora comment yekuti manje yezousei akutaura platform iri wrong now. We brought in another topic topic now. It's going to be a confusion. And it's going to be a confusion. I think it's your phone through. Then the Bamunianyora kuti murume anyora kuti zvina nikuenda kunobaiwa nebanga kubawa. Pana kuti ndimwire kumba. Because kumba vakadzi vanoshusha. Hauna peace. Kubawa I find peace. Truly speaking, guys. Guilt is charged. Ndini mumwe, guys. Ndini mumwe. Kome ndiyo yakataurwa yakandichibate. Asi ndakazoti paenda kunyasofunga ngati patinopopota guys. Tinongozomka makuseni chingopopota here. Pasina chiripo. Chiripo chongoda ndingomka makuseni ndibona gwa kuti ndakungofuma makuseni chipopota pasina chaitika here. Hanimona. I know kuti tiri chipende. Hanimona. I know kuti tiri chipende vakadzi tinotaura. Andizivi ndichazonzwa kuna vakadzi. The reason why tizoti patenge takubata tapeta kuda kutaura normally varume vedu vechiAfrican antika we try discussing issues avadi anoitsika anoivharavhara ndosaka ndakabatira ini ndine unanswered questions antika ndine unresolved issues ndati ngatitaure let's talk handiti uri kumhanya uri kuzvambarara pamusoro pezvatoda kutaura saka toita sei hanimona so ndicharamba ndakabatirira musi wandokubata ndakuda kuti nyaya tidzoke titaure handiona wakuti ndakushushwa
Anmona ndakuti ndakushushwa. Then andizoziva kuti ndakunzwa kune vamwewo kuti kune anongowo dhimonera kuti ndida kungopopota here ndingopopota mwana wamwene makuseni. Hey Susan, I actually love you. Anmona Terence ari kuti vakadzi amusikwaziani aiwa Terence usakangana kuti neni ndiri mukadzi andika neni ndiri mukadzi so tokushaya kufita ini mupfungwa dzenyu and we want to try and fit in brain dzenyu kuti munenge muchinei tichizvimiririrawo andika tichitaurawo kuseti kwetisoda kuti tosangana pakati and toda kusangana pakati musangotsikirira vakadzi ende kungoti vakadzi tisikirire varume chitengoti varume toda kusangana pakati tionesana andika kuti aiwa baba inini kumakwanyu mukadzi ngataure maissues munoda here andimona munogara pasi muchitaura then kweta mwanzi anzi vakadzi vanongoda kupopota andimona okay kana pakadarowo tichida kupanzwa nhasi kuti rinenge riri shave here idhimoni here but I trust me guys kazhinji kachona ukaona mukadzi achiti avhura muromo akutaura panenge pane maissues andifungi kuti muchifara guys muchinakirwa mumba menyu mune mufa everything zviri okay guys munongotanga kungopopota kuti putseki kana kuti kudii hameno kutanga chipota kuti kudii anenge kupenge here mukadzi wachona hameno kana zviriko tichada kuchinjwa nhasi and no, it's not popota, it's because we care. So that's what I don't want to talk. That's what I'm saying, Grace. That's what I'm talking about. Even we're married, vanema partners are, vanema boyfriends are. Guys, what you not only boyfriend, which is pane issue ilipo, that's only muno, which is pane issue kadeka. Oh, vai zamba. And pamwakona kana ili message phone, you want to understand about the message. And kuti chichi kutauri katoka muzwa phone, akujamba and akujamba achikutswana chako. You want to start kune question lakuti saka munhu ari kundivhara kasi zvandikufunga ndizvo. Anditoona zvandiri kufunga ndizvo iri musoneka kati nhasi wakutuku chimubvunza oti akadzi amuswere kineni hanzi ine handikwanisi kuswera nemurume wangu zuva rese pamba anobowa ngaanotamba nevamwe kana asina kuenda kubasa ndomuti ndokuti musakonane zvakanyanya okay hanzi inini handidi ngayendi anotamba namwarume ndokuti hatidi kuswera naye the whole day ndoti tisakonane zvakanyanya pamba wow that's something uya kuti haisi nyaya yekuti kupopota inini iye hake personally variko vanhu vakadaro ushu 1 for 1 inini hangu ndikatoswera zuva rose munokuti munoziva here kuti murume nemukadzi munopedzisira makuita kunge vatevedzana murume nemukadzi munopedzisira makuita kunge vatevedzana kana makugara mese paipaya marorana munopedzisira makuita senge kana mave nemakore senge kana mane masenge sesu tave nemakore tachembera navo madharani naye mudharawo tave nemakore munopedzisira makuita kudhererana munopedzisira makuita kunge mukoma nemunin'ina andimaona saka panika kudhererana saka kuti mwaende mozoyama minetsi wayamosekawo ndozvokutaurwa nemumwe umwe akati sisimeni mamwe zvimwe maspirituals anenge asikadi kugara mumba yes that one I agree zviriko Amy love you too andimaona zviriko futi izvozvo andimaona saka toda kumbovhurira tinzwe varume uyai musununguke kuzvimiririra antika sununguke kuzvimiririra mutaure anti kune vari kukwanisa kubatawo Gertrude antika mutaya anyora comment adapina apo ndakuibvisa comment issue antika please mubatewo WhatsApp because hapana namba yake ari kuti vavirwa nedambudziro bulawayo sisi vake vashakirwa nemwana havana pekutangira vari kukumbirawo rubatsiro rushoma rwamunenge munarwo semadiaries anditika so ndakahana kuisa nhamba angoisa comment yake saka you are free kumpindira muinbox kana uine ka 50 rand kako kana uine ka 100 rand kako kana uine ka 2 pounds kako womukandira kuti wakwanise kuviga mwana ari kunzi ashaika wasisi vake and if you can and if you are free anditika thank you very much apa ndakuda kubvisa ndise nhamba anditika ndakuda kuisa nhamba ndakuda kuisa ikuti vanhu mufone 064 ndakuti mufone ipapa I want you to call here. Varume vari kuti ini ndonatsa kuti varume ameno kudati ndakataura zvinhu zvisirizvo ini ndonatsa kuti varume nyaya yekunomwira kubhawaka inyaya yekuti vanenge vachida kuona magaro maspika ekusurisa ari kumabhawa uko anenge achingofura guys munomanya nevarume venyu bhawa here muinde nevarume venyu bhawa rinenge rakazinza kudai rakatakura kudai mikwindi yawo manhanga aya ekusurisai richiti rikati fe roti fe pamene murume wako roti fe richifamba rinofamba 100 ipapo indinasoti vakadzi varume ngationa ganokuona ini vakagara vachingoona chiti fe rikadai plus aya remember embawa guys unogona ngorova antimaona unogona ngorova and that's it hapana mbawa unogona ngorova imwe yayi
regai timbonzwa vatanga kufona vatinzodeva kuti chii. Hello kola. Hello kola. Hello. Okay, ndofunga network yavo. Right, vachafona futi. Plus I think kubhawa kuimwe nyaya inenge iripo hanzi Mrs. Muliri speaker. Apike kune maspika kunze uko. Kune speaker kunze uko chairo. Ungati tine speaker idzi. Iwe kune speaker kuti ukaona kudai unomira hope kudai kuti munhu akatakura izvi zvinorema kudai kuita kutakura nyika yose kudai pamunhu wani unozvibvunza. Wakatarisa munhu akatakura iwe. Kuna vanhu vakatakura kuzhe kumaspika ekuti unonetso kuti zvakaoma antimaona right. Then imwewo point kubhawa varume vamwe ngachimbofarira kuenda kunoungana pamwe chete hesimanyoni vachinoona bhora vakaunganawo navo varume medzi vachitaura idzi men's conference dzatinotaurawo pano kudawo anenowo toda kunzwawo kuvarume nhasi kuti kubhawa kuti munosekrefesa kuti takuenda kubhawa kunoonera bhora ikodzani kumba munenge muchimbonotiza chii kumba chii chinenge chitika. Shumbresi, please switch your account. Haya ndo zvimwe zvikoti kota vamwe varume kuti anenge achida kuenda kunokecha. Ini guys ndipota siza zviri. Andika. Kota vamwe varume kuti anenge achifambira kuenda kunokecha. Asiya mukadzi wake kumba ukoko. Andiona. Akuenda kunotsvaka kukecha. Anenge ane ka 50 rand ngeke kanenge kakatusa pa side. Andiona. Kekuza kuti akagara asina tomboneta chigwishu. Andiona. Otobhadhira 50 rand yake. Otoenda amene kuti seri kwemutika kuti ndikupiwa kuti amene wanoita vonoita zvavo odzoka. But zviriko guys. Andiona. Zviriko has queen B. Hands being married doesn't mean you should be around each other 24/7. You both need alone time, approach the communication. Do you know approach the communication? You know what pose popotwa umuotiza hake for peace. Okay, that's another enguruva. Kokana munachi achi approach zvakanaka asi still achingojamba. Kokana nacho approach zvakanaka kuti ngatitaurei titaure nyaya dzedu munachingojamba. Ndiana ticket mari evidence yatiza i700 ticket evidence 700 ticket haiti but ukaita lucky unogona kusangana ne anokublessa one hafu zvisirafi yako woinda kufara nevamwe. Catherine, thank you my sister, thank you. Right, for night is guys funga dzanyu kuti mimi muri kufungei nekuti imi munoziva kuti kune varume mabora ngoma kunzoko. Munozviziva kuti variko varume kuti uchitotara kuti konva chana atakaitoivhara atodi because anogara asa kune zvipande zvakawanda panogara pane zvipande munozviziva. That's another point yekuti angle maybe approach haisiriyo. Yes Linda andiona maybe that angle approach inenge isiri right. Kokana angle approach iri right asi munhu asingadi kuti patauko panoitwa sei. Beauty Hope, how are you? Hi babes. Hello. Yes, should you say? Topic So, ndakagona kusvikoti ndite ndigona kuitawo marriage yakaita peace ndakaita foundation changosvika. So foundation ndakaita ndokazondibatsira kusvika kuma5 years kwandava kuma7 years 8 kwandave. So foundation yakakosha kuti paunosvika usvikobuild a foundation strong. Makabuild a foundation yenyu based on what? Ndio yatiri kuda secret iyoyo kuti tikwanise kuti vamwe vanzwewo handi tikava vari kuda kubuilda dzimba dzavo makabuilda how that foundation. So zvisimene zvandasvikoita ndakasvikowana murume wangu anga nevana vake vepanze. So zvinhu zvandisina kutiza so ndo foundation yandakaita yekuti mukadzi wepanze asauye mumarriage yedu. Ndakabvumirana kuti ngatimupei mari pemandi mari tikanyorana pasi tinogona mari yoenda every month mwana anotariswa sei. So foundation iyoyo haina kutidetsera kubhedhi mama because baba ane foundation yekuti every month anopuwa mari yakati. Pakaitika chino mumba handitaure same time ndosiya zvinhu zvopora kana 2 to 3 days zvatoporesesa ndozoataka netozoadresa nyaya yacho. So nyaya pairi hota haitaurwi kana uri marriage tinomboisiya yopora nyangwe ichikurwadza sei. So ndogona kupodza nyaya ndozotaura nezvayapora
nyange ichibaya sei. Okay, so okay, arikutaura kuti iye haarare nema-issues like ma-issues akamanzwa emba make anogona kupora ombomira orelaxa ma-issues oita calm down ositoka kuma-adresa kune murume wake zvadarika zvisiri hoti handiti. But as we know kuti vanhu havafanani handitika mainini imimi mundo zvamuri izvozvo handitika kune mumwe munhu asingatogoni kurara akatakura chinhu mumwoyo anototi akachitaura ipapo chinobva chapera oita sei? Usingagone kurara but nzira yauchashandisa kutaura unoona iye kuti ari kukuresponda sei because iwe oshanda nemurume wake mapinduro anoita kana uchichipisa kana achiresponda zvokuti akanya ari kunzwa taura asi usingaite mashoko ane hasha taura nyange akanyarara ari munhu ari kunzwa because varume vane sisitemu yekusapindura usazoenda uchimubaya-baya uchimudhunga-dhunga uchimurovarova taura uriko uchingotaura mapoints ako iyayo nyange akanyarara taura mapoints ako kusvikana uchiita seusamhanye kuchema utaura wobva wakula down usazotaura kusvika mangwana unobva wazoita sei wapedza shungu dzako then waenda because varume havapinduri they don't respond most of them so unotaura ugotaura then kana wadaro wapedza kutaura paye wobva waita sei wakula down atozvinzwa somehow kuti zvikubaya pari then iwo wapedza shungu dzako ozoidzokera futi kana zvazopora usangoramba wakutaura kurova madhoo wakuita sezvi zvine violence mukati so vakadzi violence tofanira kunge tichiredusa nemashoko akawanda kumba kwavo wakazvarwa nomwe usingatongoziva because mukutsamwa muchabudisa zvakawanda zvichazoitisa more problems. Okay, handi muri kuzvinzwa guys, ndikola ava ndo angle yavo hanzi for how long have you been in your marriage? Kodwa kuma it's now 10 years but every day is like my best friend anotondibatsira kuenda kubusiness redu ratinaroma anotonokorobha chaiwo mucleaning service yedu is that relationship yatinayo utanotoenda neni vanondibatsira timopa kana tine imwe guest house iripo is that friendship yatinayo iyoyo because ndakazviona kuti hatida kusadzisa confidence yake umupe chinzvimbo chake usatore everything pane zvaunoona kuti apa ari kukanganisa omupa confidence yako nyange asina mari oti baba ndiri kubhadhira wareti mari iendesa iyi namasitanda nyange uchibva muhomwe mako umupe zvinzvimbo zvake sababa mubai momunoitisa zvinenge zviri nani so ndo mafungira angu nemashoko sisimeri kune mashoko anorwadza kuti mashoko rikaenda ridzoreke so vakadzi vakawanda anotuka nezvamai vake zvinorwadzawo munhu so zvese zvaunoita ita mupfungwa dzako kuti pfungwa dzangu it's for peace so paunotsamwa unongozvidza kuti life is too short zvinhu izvi zvofanira kungoadreswa zvakanaka uzvirimainde mashoko aunozviudza uri pachako kuti peace life is too short paunotsamwa unongozvidzora wega kuti you know what I can learn this thing zvidiki usafamba uchingomaka ubereki pane zvimwe zvaunosiya zvingoenda nokuti every small thing unofanira kuadreswa every small thing inoadreswa kana yazoitika ka2 ka3 ka4 first time we can let it go ngomuzati handifari waena one try to change and then mamudaro ateerera and then kola wamudza udaro ateerera anyarara wamudza randifari na one mangwana ubva yana 3 yes wakuzozviadresa manje neimwe nzira because kana uri mukadzi simeri unoshandisa intelligence asingazviite iwo wega pauri one chizvikudza kuti second step yangu chii munhu ndazama kumudza ndopaukuenda paya nebhacha riya kuti I don't like this izvi zvichazoita kuti zvikasvika pakudai anoona kuti mukadzi wangu anosvika patime anoti this is yes to stop because ndichazoita action yakati varume vanokuverenga sebhuku kana uri soft forever vanoramba vachikwira so iwenda nerimwe bhacha rokuti I don't tolerate this thing so try to change chataura nehama dzako or we just separate once sazvinotingoendengera sisimeti nomuudza once you know what this I don't like it so first button resoft second third one unoenda une confidence that you have to stop this now practice hama mukati professionals then zvikaramba baba ndochisunduruka zvangu anoziva kuti mukadzi wangu haandizvi. Alright, no, thank you very much Kola ne-advice yako yayo wakapa vakadzi vese pano. Thank you very much. I hope vari kuteerera guys. What works for her might not work for you, but you also can try it. It might also work for you. And Simawana, right? Yes. Thank you very much. Thank you very much, Kola. All right, guys. Ini Kola ndamunzvisa zvataura. Asi mirai guys. Ngatimbotaurai. Ngatitangirei kumashure. Ngatitangirei kutaridze varume. Because Kola
vane type yevarume umwe wavo wawana handiti kune type dzevarume handika vana ndine gumbo rinorira pano akatodaro wakatoroorwa naye akatodaro kudhara gumbo rinorira pano nderangu so mukadzi hana sei ndoda kuti taure based on zvotaurwa nakola handika kuti zvine step 1 2 unomudza handizvidi onyarara odai pano kuti haushamiri muromo right ane gumbo rinorira pano nderangu handika hauna chaunotaura iwe uri mukadzi right 1 poita 2 unotaura zvaari kutaura izvi unomudza andiramba akanyarara most men they don't answer is true havadaire vanonyarara handika asi uchitaura naye kudai soka zvinenge zvichipinda neuko zvichibuda neuko kune type idzo dzakadaro handika wokuti wamudza kuti handizvifariri zvokuti uye mbana 10 anobva atoya na12 handika kuti uramba uchitaura right ndeimwe type koita imwe type handika yekuti inonzwa kunzi zvawaita bheka handizvidi yobva yateerera yototeerera kuti mukadzi wangu zvaari kuita handizvidi kunyarara anenge atotora mashoko ataugwa nechi you be grasping everywhere ndataugwa nemukadzi aiwa zvichoka mukadzi wangu dhisa hazvidi ndikanditore ndichengetedze right poita type yevarume handika yekuti anodohwa kana wawata kana kusvika kusembeka utosumuka mai mwana utotera kuti handizvidi utokwinya mangwiro ndokuti akuwe otherwise you don't talk inotofa yakalodi anoramba chikuendera mberi kune type dzinoputenda kunge dzanzwa anomona dzisina kunzwa dzoramba chiendera mberi ndikuona kuti tine type yevanhu vakasiyana siyana anomona kune type dzevarume vakasiyana siyana apa saka toda tinyesa nyaya iri complicated guys but toda kusvika pamudzi wayo toda kunyatsoinzwisisa anomona so murume wakola is one of those wekuti ndivai vanonyarara asi anzwa anomona hanzi we've managed 10 years now vari marriage mavo andichika 10 years it's a long time vari marriage mavo vachibatsirana vachinzwisana vachingokochana chienda then pane akomend akati ini ndatove nemakore 14 ndiri mumarriage anyora mucomment section tinenge tichingobayana saizvozvo tichingoenda zviri kutongofaya vanhu sometimes vanhu havana choice vanosvika pakusongojaira kuti ndo zvazviri kana makaona pacomment iyo pakatagwa comment iyo ndikaiposta varume vakawanda vakauya vakatsigirana vese vakatsigirana necomment yemurume uyaya handimaona mucomment section meaning to say kuti varume vese tikavatotivaisa pasaidi tikavabvunza vanouya ne one answer kuti vakazarikopota kumba kare ndinda kubhawa majority yevarume vanotodaro paita hanza dziri comment section ati ini ndiri murume handika being married hazvile kuti maungana nemukadzi wako 24/7 handiti you can be nemukadzi wako sometimes woendawo kune vamwe varume hatimaona so ini ndiri kuda kuti tinzwisise panyaya yecomment yakataurwa kuti zviri nani ndinde kunomwira kubhawa pane kumba because vakadzi vanopopota so inini hatayaris imi vaninna vangu madzikoma angu vari panapa namomzi vana vangu I want to understand why muchipopota kuvanhurume ava zvokuti vakusvika pakuchuza kuenda kubhawa pasina nyaya kungofuma chete muchingoda kungopoka mwana wemunhu kungopopotera mwana wemunhu asi on the other hand again tine imwe type yevarume yatava navo masivano type yevarume yatava navo masivano itype yemurume kuti anogona kugara pasi handika otocreata kana riri ghost chairo vari baba ototanga kutofamba kana mese maplatform achiterroriza vakadzi ndeimwe type yevarume atinayo saka type yevarume vakafanana neava vandapesera kutaura ungamugone here kumba can you tell him kuti zvandizvida kuteerera because anotoziva kuti ndofa ototirikana dai opfeka ghosti rake ototerroriza kana ave kumba kuda kuita baba ungamugone here kumudza akakunzwa munhu akadai because ndeimwewo type yevarume itoripo yakadaro type yatizvirano is there saka chii chiri kuitika kuti vakadzi vapopote vachidzinga varume kuti vaende kumabhawa vachidaidai toda kuziva ipapo what is the reason iri papi reason iri papi ndakambokudzai kuti sometimes kusavhunza kunyarara kusatovhunza kusavhunza kuti zii kutoita kunge usingazvioni kutoti zii it helps but havasi vese vanogona kunyarara ipapo ndopatuka kuti understand guys not everybody can keep quiet ukatomuti anyarara anofa nedepression mwana wevanhu anofa
depression mwana wevanhu muti nyarara just ignonyarara zvakasiyana ndinoona even pasocial media pandimunoona kuti nyarara zvisimeli mone sometimes zvinenge zvisingabvume kuti unyarara iwoni uchinzi nyarara saka kune vanhu vakatodaro in life kwete vamwe vanongoti naturally anogona kungonyarara anogona kungonyarara ngoti you know what, let me just but kazhinji vanhu vakadaro vanonochema kuseri ari one kuchema cheko because haana pekuzvitaura akati azvitaure pano munomuti nyarara Kelvin namba yangu aoneni akati azvitaure pano munomuti nyarara ignore but munhu akatakura mafeelings ake mukati anotaura kupi kana ane one anoenda mumba anogona kuita yake wese ake front face animaona but achibaikana because she can't talk or he can't talk. Let's go deeper. Yamkoma masimba, let's go deeper. Kuti mumarriage mune vanhu vanogona kunyarara, mune vanhu vasingagona kunyarara. Akatonyarara mangwana kunyarara chakutanyarara dara tutadza kuto munganisira mbese mchiti gwarafu. Mapota achikandwa uko, vanhu vachitukwa, vachidini because haana kutaura zviri mumwoyo make. The moment she speaks what is in her heart, zvatopera. For one, ndoziva vanhu vakadaro vana mamoyo. Nemutupo ndozana akadaro vana mamoyo nemutupo I know kuti angozvitaura zvotodarika nometa manga muchita fight yakaita sei nometa manga muchita squabble yakaita sei zvikangota akangotaura zvatopera. Okay, hanzi nanono anenge abayiwa ngabude yes marriage manje takadaro kuti abayiwa ngabude then that's no longer marriage now. Takuimwe nomwe takuita mazvake anditi baba vobuda vakadai mai vobuda vakadai tosangana kumba because abayiwa ngabude. Hands marriage no kutaura. You know, thank you for that one, Francisca. Marriage will teach you how to talk if you're not going to talk. Unotaura chete. Let's blend pin number kune yangu achiti number. Andi mukona tinasi mukutadza kuti nyatso kuimira topic. Topic is complicated but at the same time we need to address this. We need to address it. And more, we need to address it. I guess kunyarara, you can't just wake up uchingoti ndida kunyarara murumosho. Ndango munyarara chamubvunze murumosho. You don't just wake up and say that. Maybe there's a process for you to learn to nyarara. I mean, maybe kana to zvinamatira chako it's a process, gradual process. Zvinamatira zvoti mwari nditoite murume nyarara. But zvinokuuraya. Hanzi hey ini tinofira mumwoyo MMT ndiani? Milka. Alright. Hanzi ini tinofira mumwoyo. Milka oyo anogona kunyarara. Uyu anogona kunyarara hanzi ndinofira mumwoyo. But it's unhealthy. Let's be honest here, guys. It's unhealthy. It's unhealthy. It's unhealthy. My psychologist I am moving really healthy. It's unhealthy to keep on bottling up things, and you don't talk about it. No, we are not trying to change varume. We are not here to try and change their personality, who they are. We are trying to tuonesane. Handika kuti chavanokutiza chiti kubuda kuenda nomakubhawa chi. Vachisiya kuti amire mumba. Mumba muna kidzere TV irimo. Handika ndine last number TV. Handika irimo mudheni. Bhora riripo. Handika mune DST riripo. Netflix zvese zviripo. Unongosvika kuenda kwaunoda. Uri kusiya bhora iri mumba. Handika mafiriji arimo mumba. Mune 3 kana 4. Mama ari mabedroom chao. Handimona. Mama anenge asingashandiswa kugara. Doro racho you can buy and you pile it upanchi. Handimona. Chazoita kuti ubude uende kubhawa. Chisiko kumba chiri kubhawa. Chi. Kuti musvike pakuti yes Cynthia how are you? Kuti svike pakuti uno sacrifice kuti ndinobai wangu nebanga ndiri kubhawa. Chi. Ndinatitsana nyaya yekuti guys mune chiti munhu andimamudza kwela atinyarara and no powerful to say zvinhu zvakamira sei chi that even there's nobody who just wakes up in the morning mangwana chiti I want to do this ndoda ngopopota hakuna zvinhu zvakadaro kwanzi ukanyarara chances are high dzekuzoenda mberi vanodherera. One thing for sure, sorry my brothers that are in the comment section, but I'm going to say as it is. One thing for sure, varume vanodherera and it's a fact. Hello caller.
How are you? Yes, I'm good. And how are you? Good, thanks. Like that contribute our life. Like maonero andinoita ba. Munondinzwa? Takateri. Alright, maonero andinoita ndekuti varume vari kuenda kubva nekuti vari kungoda kundobva pamba, but there is the difference. When he's home, the environment is different. Kumba vakadzi obviously tine tine maissues sekutaura kwamanichita nemangwanje kuti munenge mune zvamunoda kudanirwa, mune mibvunzo, mune zvakawanda zviri kukunetsai. Amwe maybe school fees dzevana hadzisi dzabhadharwa, hapana plan yekuti mari yerent iri kuuya, hapana plan yekuti achacontributawo. So at the same time, he is also frustrated, but at the same time, he also wants away. Saka get away yake kuenda kunovarayidzana nevamwe kubva. Haasi kuenda kubvawa because ari kutsvaga mahure kana vakadzi. No. But we at the same time we can't rule out kune vamwe vanoenda because zviri pese my sister kune vanoenda kunosocializa kuno madoro akaungana nevo mataura so zvinoita hatisi vazhinji tinogara takaungana pasocial media panapa tinototi handei live because that's our entertainment naniti iyo kuti takuenda kubvawa toti alright endai because toda kufashida palive kune vari kufambira kuenda kunosocializa kune vatofambira kunourawo zviri pairi ngataure chokwadi otherwise vanhu vari kubvawa havazombouri vakadzi havazombourereka kune varume vanoenda kubvawa because he wants to drink and look to take away handiti kozoita varume kuti anoenda kubvawa kudomalapa but I am just saying kutizvo varume vakasiyana. You have to understand kuti wako anokwana mukategori ipi. Kana iri type yekuti anoenda bhawa osika nana 1 2 akutotarisa magaro akuda munhu wekunoita kwikwa ambomoto kana paroshi iye yani dangerous. You are guaranteed to chasaiwa chirwere. Kozoita mumwe who just goes one thing about it. Vato process out. Vato kuti kunzoko kune mawo. It is there's no one before you put it. Finally, actually late, but you just to get to know kuti murume wako itaipi. And then you handle it better. Kuna varume kuti vanonamatirwa vagotsanyiwa exchange. Kune vamwe vakadzi kunzi anopiwa advice kuchechi agoudzwa kunzi nyarara ugodzidzira kusabvunza ugoita sei. It will work. Kozoita mumwe who anoitirwa the same process pattern iyoyo yekunamatirwa anobva dhimoni rake robva achienda paclass. So inini my advice to other women ndekuti get to know who you are married to. And then you can apply what will work because it's not across the board kuti tinogona kupanana advice yekuti inini ndakazodai zvikandishandira because what works for me will not work for the other. These men are the same but at the same time vakasiyana. So vakadzi tikangopadzidza tikangopabata ipapo pekungoziva chete kuti men are different. I need to understand mine. Inini zveshuwawo neno nditori neweakness yekuti ndinopopota and ndinopopota because unenge wanditadzira ndikupopota. I want to understand kuti musi wakati wakandiudza kuti uchandipa mari yezvakati and you don't come and explain to me pandinobvunza you get upset. And I can't keep quiet because the life has to happen. Mumba mune vana chikafu chinoda kutengwa mabhiuzi ada kubhadharwa vachada kuenda kuservice and what has to happen. And it's not fair kuti mukadzi ndichinyarara just because wewe kunditi ndine pamuromo. Ndichatokwanisa pamuromo if you are not responsible. So at the end of the day, it's about responsibility. Vakadzi vakawanda are keeping quiet, vari kuzvigwara zvirwere because they want to play nice. Nice does not put food on the table. What I am saying is dzidza murume wako. Kupopota is not an option. Asi munoziva here my sister kuti kune rimwe dhimoni risingadzidziki rinenge unotoona kuti iri dhimoni munhu ugere nedhimoni rekuti ukatonamata kunoona kuti mwarika
My sister, have you ever seen pa social media wakadza chinyoro kanzi murume uya varume vanofa rini vakasizorore. That statement ukaiona mukadzi ainyora zvibvunze usati wajaja mukadzi uyu zvibvunze kuti for her to write a statement, what is she going through? Kune demoni, unotori demoni rimwe rekuti munoziva kuti kune vamwe vanotozvabva vachingove demoni pachezvaro rokuti you can't chero katozati ndizvo zvaadori chero you can't address, you can't say this, you can't say this. Mumba chamuka munoita madisinyongoro zvinhu zvinodai zvigodai munoita kunge pasina munhu baba hatika chavo ibawa everyday chavo kumabhawa kuitika zvakawanda haungadudzi kuti murume wako iwe ndijesu kuti everyday anokuenda kubhawa kutambasunuka asingaoni vakadzi magaro aekusurisa maspika ari kupfuura pamberi pake. Ngatirege kunyeperana umani, ngatirege kunyeperana, ngatitaurei chokwadi chakachizere, ngatitaurei chokwadi chizere. Everyday anenge achingofugwa nemhepo kungotambasunuka kungozvishaladza nevamwe everyday achingofugwa nezvinezvivo imi kola. We can't control their thought process. Every man is different. Of course. They know me. Hey. Hey. That type of a man is annoying and he is painful. I'm not talking about let us sit down and discuss. You will never. You will never. You will never is African, remember? Exactly. What are we saying? Yes, what are we saying at the end of the day? These are people who are carried on a type EP and deal with him accordingly. Type not Dilwana say. Type not Dilwana say. Not all of them go to power to Chagamaga. That is my point. Right. Thank you very much, my sister. Thank you. Thank you very much. Guys, know the type of a husband or a man that you are with. Kuti muna kaita say kune zveshua vanoenda kubawa kuno socialize kutamba sinuka kunoona bhora nevamwe achingopedza ipapo otoka kumba anditika ndeimwe mbeu iyi andimona koita yekuti bhora rapera andika vago bhora rapera guys havachaiti zvebhora vakuita zvemaspika andimona maspika ayamatengwa aya vakuita zvematengu vamwe vakuenda kudzimba ivo vakunyahwaira kune vanotobhajeta mari yanongachipade mukazoti munodhala chikubasa vanenge vachipachita ma10 rand kuti panosvika weekend inenge yakwana 50 rand yekuotenga andimona saka vanhu vatepi dzakasiyana andimona regai tizwe. Hello kola muri sei? Right.
wakasvika akagara akagadzika remagaro makuru pamakumbo waidi uri watevera kumba waita sei asi kona kabrezviti unosvika akagara pamakumbo rineva zigaro akadai imwe mwana uri pamusoro pemurume wako akagara kudai so kana murume wako achimiswa doro mai mwana waisvika ukati kudii nokuti ukataura unorohwa uri iwe ipapo hakuteve munhu wazviwa usatevere munhu next day mazviwa kwanzi vamakatogara pane chitavheni kana ari pachitavheni unomona achisekerera vanhu zvisingaiti vakadzi vanenge vari mutavheni anomaona dema chaipoi enderamberi saka naikola iwe pawanenge achitarisa vanhu patavheni muri pamba penyu achitarisa vakadzi vanenge vachifurafura patavheni ukamubvunza kuti kusekerera chii anoti chii asi murume wako anojairira vanhu uye bodo ndasika nhasi wandiuraya nekuseka kona anyway thank you very much kona rikatinze vamwe kuti vari kuti chii panyaya yakafanana neyako iyoyo alright sharp alright hanzi nakona redwe ini ndaneta ndakadzidza munhu wangu nguva yakade mhoro iyi muri right here please call me ndakadzidza murume wangu ushu ndakamudzidza ndave nemakore ndinozama zvose kuti ndimuitire asi haadi anoda kuenda kubhawa ikoko ndokwanenge achisekerera ari anomaona ondibikisa chikafu my guys tarai chokwadi ungakanga mati ndasinda ndakudla ungakanga kuti ndinenzara ndakudla oti ndikuwanzara bika maita mobika voti ndikudzoka iko zvino obuda oti ndakubhawa zvake kosvika late chikafu chabikwa chiripo haana kuuya mukadzi ndotozotera kutsvaga murume kubhawa oona murume ari pakati pekujaivha zvake mapiyano ari mubhawa antimaona saka pakadaro guys tingati kudii guys toti kudii uya ati ndakadzidza wangu murume saka type yemu toti iyi ndeimwe mbeu kai vari kuitaipi dzakawanda idzi ndeimwe mbeu iyi odii oita sei pane ambonyora mukomenti ndofunga yabva comment yanambopina ati anzi ini ndakazoone murume wangu kuti iwe hauna magaro kaiwe kune kwanzi atichi hanzi ndakadzi hauna magaro kubvawo kukunanwa nemagaro chaiko chaiko ndatsara nyaya yemagaro mukati varume vamwe vaindi magaro pane comment ndapina maiona murume akaudza mukadzi kuti iwe hauna magaro kubvawo usakanga moti kune magaro kokubvawo guys mirai ndikuudzei experience yevarume yenehanzvadzi dzedu varume vedu ava mubhawo ini ndinayo guys ndinayo ndaive nemabhawa ndakamboita mabhawa muri kunzwa vamwe venyu ndofunga munozviziva ndakamboita mabhawa andairana inini angu inai kuti ndairenta mabhawa vanhu vanenge semabhawa ndichinorenda ndichita take over mabhawa handinga ndinenge ndaiona zvinenge zvichiitika ndoga ndiri mukati ndaiona zvinenge zvichiitika vamwe vakadzi vachiuya zvishua akapfeka morning gown kuzotora munhu wakuzotsvaga murume wake murume achitambira mubhawa tichiita kuti kune mabhaunzi asundidzirai munhu panze ainde kumba anoona achirambira kubatisa madzino kudai medhemu ari panze tichiita pamupinzi nemabhijama maungapindi mbwa nemabhijama nditi mirai panze tiunze murume wenyu handika murume kubatirira kudai kubatirira pajukebox kudai kana kubatirira pamadziro kudai
kuti handidi kurambira mumba ari mukadzi ndichagarawo pano ende kutaura ndikutaura izvi kuti magaro ndiye ndinozviziva mukadzi achingodzokera murume anisara kutoenda pane vakadzi ane magaro akutonotamba akutonakigwa zvinozoitikawo after tavhara pabhawo ina ndizoziva tanozobudawo vakanangepi kana kuti kudii but ini ndita zvandaitoona ndaivene mabhawa ndakavhara mulockdown pakatanga lockdown paya because varidze mabhawa vaingoti tinoda mari yerenchi takavhara ngati mupenga handimaona ndaizviona zvinizvi saka tinganyepera tikadika ndofunga mubhawa chaizvaroka unogona kuva igona kuverenga varume vaviri kana vatatu chete vaingouya vongobuda vakadzi vanenge vachitogeza kumba kutoita makeup kutouya asina kana cent rekutenga koti kana kutenga keni kana kutenga dambi anoziva kuti doro rake achabva akadhakwa doro anoriwana kumberi marume ndisandinenge ndingosara chokwadi zvinhu andika zvinaingoona vanobva vakadhakwa anongosvika kudai so otonzi andika otoenda kunogara paya doro rinenge rakutengwa mari yakubuda ende sisi taitovada vasikana vamubhawa taitovadisa padhuze because vaita kuti bhawa rifaye ndoda kuudza ichokwadi vaita kuti bhawa rifaye because varume vatinataka kushoka navakadzi sati vava vakawanda vanotogomira panze chitongorora kuti vari kuuya here vakadzi saka yakaadvantage kwatiri isusu because the right zinyatsotengwa panongoti mukadzi auya anojoina tebhuru mudhirwo waita kana kuri kuswipa uko taiswipa makadhi ayaibuda taiswipa taswipazvo varume vachitenga but samwe manje unozozvibvunza ndandega kudai wakunhasa kubvunza kuti mari seidyiwa yachitengera vasikana vevaya anditika vachizobuda vachienda vachidini kumba uku zvinenge zviri correct zvese kumba uku chikafu chinenge chiri right zvese vana vari bo everything is it okay kumba mubvunzo da kuzvibvunza nhasi andimaona because madhigo acho emari tombo taitomaziva senge muso kunza DJ muso kuti nhasi ndikuunza DJ kudai guys hapana chamaiona varume vanoita kunge vana vadiki guys ende kwanzi neumwe ambonyera conversation magaro aya mukuti magaro tinomaona chiro kumagrosa shamwari ekuona kuma shopping center akasiyana hauri gunji rekuma shopping center hauri na batirevia ukaribatira rinokusungisa ngori ukangoona speaker remuda kushambira pakangonorova kuda unoenda kujeri rekubhawa kwa kuinza kujeri unorova kwawadira madira juchina uchingorova pa akangofura kudaiso pa akangofura kudaiso baby uchirova anomaona uchitobata madira juchina harisungisi rembawa saka tikuna kuzama kungoudzera kuti varomeka sometimes it's not worth it nokuti chokwadeni mungauya mukazvidhifenda pano pakazara vanhu kuti tichida kunasuka tichida kubva kunodai chokwadi tinochiziva sometimes it's worth it kuti munomwira pamba mutenge doro renyu iri mumwire pamba iwe hanti mukadzi ndewako here hanti wajaira kuti ndiripende here wonijaira sezvatogona kundiranzi jairai varume venyu neniwo varume jairai wevakadzi guys am I wrong jairaiwo sisi vakadzi vedu kuti mukadzi wangu ipembe handika anopopota ntaurisa nditika ndiavoide handiti indamunomwira doro kusitting room kudai kana kumdamu unomwira mhere kupanze kutora vanogere there are a lot of ways that you can avoid me mumba imomo uchiona ruri padheni ipapo maaccidents anouya pamba kuti wabairwa nebanga pamba guys ngataure chokwadi 2% share it's very rare kunza kuti munhu akapindwa abaiwa nebanga achizvimira nefamily yake mubaka very rare but issues mangana tinonza kuti vanhu vabaiwa kubhawa every day nenyaya yedoro iwe pakatasa mukadzi anenge achidya nemakumbe okukumba maranawe anenge achidya nemaranawe ikumba ndiwo anenge achidya nawo baba vachiflasha mabhurai gota nyama mabhurairwa inoitwa munhu vanotenga nyama vasingapedzi ndakuudzai ini ndikutaura chokwadi sorry henyu vari moti ndikuexpose secret yenyu kune vakadzi asingasizi kwawo pandikutaura chokwadi panotengwa nyama ye500 rands vari 2 havaipedzi yowadzwa vagocherwa nyama yavo vapiwa handitika vanodya vaguta yosara yakadaroka mababa yavo vanenge vauya kuzopocha doro revamwe vomubhawa votisozati totosara chipindira nyama iyoyo asi kumba kuna usari. This is reality of life. This is the reality of life. Atindi kuzvitaura
Hanzi SIS MELLY pedu paunzwa mwanasikana hanzi SIS MELLY pedu paunzwa wasikana waitamba Friday night taito haya but now ndakurwadziwa wangu akabuda kuenda kubhawa nemagaro andaiona apa zvawaita SIS MELLY ndinozvimba handinyatsonzwisisa chete kuti unyatsozama kuti kudii handinyatsonzwisisa handiti hanzi honda seti yapera vese asi havasi vanhu vaSIS MELLY vanogere vese zvavo asi havasi vanhu ndosaka pari kudani hondo yaisapera mudzimba munoziva chikuru zvimwe zvinhu zvokuti hatisindoma kuti tishitaure hazvina kujairika kuti tishitaure handika but pano we are not those, we talk about those and this is one of those topics because ipapa ichatomusa umwe munhu achaenda chiti SIS MELLY wangu achizama kuti chi SIS MELLY wangu achizama kudza vakadzi vedu zvinhu kumabhawa and stuff like that but we need to talk about it hatina topic that tinoita sweep under the carpet and they need to know kuti kumabhawa kunoitika chi and if there's a way of you drinking kumba kwamchitukana nechipopotedzana kumba mchipopotedzana ikoko mwira kumba mbopotedzana mwira kumba mbopotedzana because pamwe pachonaka munoita kunge vakadzi madevils munoita kunge vakadzi ndo vana satani vakadzi havasi vana satani tivatadzi nokuti vakadzi vatadzi asi havasi vana satani now sometimes you portray them kuti mumozati kana mutongonyora mesati vakadzi vanopota vakuita kunge vana satani chaichaiva vakadzi but inyi munokangamwawo zvinenge zvichiitika tikatora vakadzi kubvunza panapa chako kuti vakadzi vakambonyasa kuda kuvhura mwoyo yavo kuti no I want to be truthful mukadzi anenge achifa nenzara kumba baba izvozvi guys kuna baba vakaenda neFriday neThursday vakaenda neThursday pavakavhara kubasa nanhasi sara dzokera kumba ndikunyepera tiri papa kutsiurana handiti marriage haina formula hapana notindogona murume hapana notindogona mukadzi hapana notindogona marriage haina formula but kune zvimwe zvinhu zviri kuti we can just talk sevanhu tichitsiurana handiti kune varume vakaenda nemusi weThursday pavakavhara kubasa yanga iri weekend handiti nanhasi mukadzi aziva kuti murume aripi and mai havanotozviziva vakajaira munhu wavo vanotozviziva kuti every weekend kana kuti every month ndipanotambira vanosimuka Friday vachindi kudzoka anotobuda akatsama patapata achindi kudzoka ndikuenda kutenga tura kundikudzoka osodzoka nemusi weMonday makusera achienda kubasa ndikunyepera my life ndoda kumbovhurirawo right guys let's stop with the judgment thing and panapa tiri platform yevanhu vakuru and vanhu vakuru let's accommodate people let's accommodate vanhu vanouya nenyaya dzavo let's accommodate vari kuda kurutsa zvakavaremera handitika ndoda anoti inini ndoda kutaura hangu SIS MELLY ini mutaura inini Friday wangu murume akabuda akaenda nanhasi anzizoti paari ari kuda namba ndakapinapo 49 ndoda toziva reality yatikurarama kwairi guys mamarriage akasiyana kumba kwako kana uchiyo uchisarenderwa card thank you Rumbi thank you this is from Ye Valley ndakanga nonai kupinda ndichapinda ndikiri ndichapinda padenga this week is from Ye Valley utamaudzwa kanaka guys support hanomaona mukadzi atoziti murume aripi atojaira zvekuti hachatsvaki munhu haachatsvagi munhu kuti munhu ari kupi anongoti amene chamona nawe ndopanosisa danger kuti sometimes mukadzi wani ndechangoti anditi izvo zvavajaira kuita ndongomirawo ndakadaro kana vakuda kuuya vachauya ozoona ave mapurisa kana kuti after 4 days vanosita 3 days nhasi dza4 takumutsvaga pano takutoenda kupolisi akuenda kupolisi handi vakutanga kutsvaga 2 weeks down the line uzoti ndakavawana vari mumochari because vanoda kubva wakashoka kutakura passport panoda kubva wakashoka kutakura passport chero license yecho yakashoma kuti ufambe nayo inini kazhinji ndogara ndakatotanga maedzi license dzanditofambi nayo moza vakadzi kunyasa zvimapesi zvidiki zvimangwada wabvisa something ogona mbokangana handimaona ogona kutokangana vakadzi right now varipo vakadzi pakati pedu apa vari kuchema murume akasunga akaenda Thursday kana Friday chaichaiyo nanhasi Monday hasi radzoka pakati patoti murume ari kutamba simuka bhawa here let's be honest guys pakati kuti murume ari kuona Netflix kubhawa here kana ari kuona bhora kubhawa here ari kutamba music kubhawa because mabhawa ari panovharwa 3 o'clock 2 o'clock depending netime table 2 3 4 mabhawa anovharwa saka paanovharwa anobuda achienda kupi anobuda achienda kupi ogezepi komazina nokwisha kupi peti anongori ne1 here hasi kuchinja penti here
What is going on? Tell me, let's go deep. Let's go deep. Kuneva rume vakadana. Unobuda weekend woyenda kuzodzoka nemandi makuseni. Unomuzati 3 days vanokosha mazino. Unomuzati 3 days vanogeza. Unomuzati 3 days mabhoa anovhugwa na 10 anoziya. Mabhoa anovhugwa na 10 mamwe na 11. Asati avhurwa mabhoa makuseni wanga uri pai. Where were you? So am I wrong to say kuti majority yavarume vakaenda kubhoa kuendera maspeaker? Because it can only be maspeaker anokutora. Oenda newe unokupa accommodation. Upata urake kugeza ramunogeza vakawanda. Musi unogeza onaro. Zvemazino zvaiwa ndemwe nyaya. Wokemba ikoko. Wotaka kupikigwa uri ikoko. Wotukanga watuda mbongonza baby dzondwani. Anengaona kuti mari iripo. Anengaona kuti mari iripo. Hayi wendi baby. Musura mchirimwa muri mumba yandi achitengwa mutumira pamba. Usiku kunza nditoguruva baby. Makubuda. Kumasati waenda wakudzokera kubhawa. Musikana yakuita girlfriend. Asaizi girlfriend makasangana kubhawa nezuru. Kusvikira mumande kutokuda kubasa. Ndo machadzokera kumba. Sleep around it. Baby, she say, hello dear. Hello. Mushe muri say. Visai pa loudspeaker. Visai phone yenyu pa loudspeaker. Iri kuita kabuzhezherera tisina sonzwa. Oh, visai ma earphones. Mushandise phone chai. Okay. Right. So, yakunzwika. Yakunzwika. Okay. So, murumangu ndakaroora naye sebene nezagosho zvamunazo rorwano. Aibuda Friday. Wabuda weekend. Odzoka Monday. Kana Sunday manheru. Pakati peusiku 12 o'clock 1 o'clock odzoka. Paanodzoka pacho anenge asina kusira kana chikafu mumba. Osvika otanga kurova. Okubvunza kuti waingosinga ndichake. Why waisanditsvaga kuti ndiri kupi? Ofune pawatsapp that day madayis achine pawo ndandisina cause ndandisina mari pa 10 but chinoda telefoni yako titengese so that toite towana kamari vadatengesa foni vanosavika foni kadiri kambudzi saka payo patanga shandisa kafoni kangu kadiri paya iye vaazowana basa vatatenga foni yake nda pawhatsapp akwana mari akwana mari yekushanda achakwanisa kutenga chikafu mumba apa ndine mwana mucheche madhizi wangu yamwisa ndaiti ndakendana kubasa ndakatsvaka basa nekuti ndishande aiuye pabasa ipapo kuda kuvhiringidza kuti ndisangoshande kusvika murungu aniti enda akone kugara kumba usadzoka zvako pabasa kuzosvika pekuti ndakazosvika pekuti hama dzake kuti anoenda kubhawa Friday haadzoki handisire chikafu handina kana chinhu mumba but hama dzake dzakamboedza kutaura naye but iye zvakaramba takazongosiyana henyu but ndandaona moto sisinei. Right. Saka pawangosvikana naye wakambozama kutaura naye here kuti umuonese? Ndaizama kutaura naye but aindirova zvezvekuti aisatomboda kuudzira ndiye baba hakuna munhu anonditi anondiudzira zvekuita muupenyu hwangu ndini ndinotonga ndini ndiri pamukadzi zvekuita zvekuti olright chidaiso neapa chidaiso neapa kuzosvika tazosiyana. Right. Thank you very much for confirming zvananditaura. Thank you my sister. So iye zvine zvaonaye, how is your marriage? Iripo? Zviri right. All right. Good. Thank you very much, my sister. Good luck. Okay, thank you. Bye. Right. Mamunzo kola nditi hanzi ndakaroora nemunhu iye akadaro. Kokuti uya wanashara kuti gumbo rinorira pano ndewangu, nderangu. Ndiyo ndakarogwa naye. Aibuda Friday. Odzoka neSunday kwakunoedza kana kuti neMonday makuseni. Osvika mumo. Oya wonditi wangosina nditsvagi nemakaiwa ndrova. Munhu ari kuyachirova munhu asina kudhakwa kagaisa. Munhu akadhakwa chake chako amadoro 2 days non-stop. Kana asina kuya kumba 2 days non-stop. Anoya achisundwa mubhara. Ndokunyeka. Guys,
inini ngatitori ngatichitaurirana guys nokuti ndakataura ndega guys nenda kutange muna aino kuti yaki ndadzikisa gedzo jo ende inorelata kuvanhu vakawanda but ngatiti tichingokomentawo tichitaurirana hanimaona kuti zvifai ndiri kunyepa here guys munhu amwa doro Friday nonstop, Saturday nonstop, Sunday nonstop, ozoya kumba Monday nakusenga ave ari mbani asina kugona kufamba. That means at some point ambrika kumwa doro izohope aziura here guys. Ngati dzisina mbovata, ngati dzisina mborara here. Ngati dzisina mborara. Saka ndiri wrong here kuti no matter what kana kuti kudii handika maspika slender kana chi whatever handika tongoti vasikana vanenge varimo mukati momupanguva iyoyo vanoplay a very important role mumalife yevarume kunyeba kana iri weekend kumabhawa. Varume taurai chokwadi mukomesi ndikunyebere kanisara kuti vazhinji venyu munotokemba ndikunyebere munenge makatokemba inini mutozomukane muse uyu muchinda kumbani musemanda munenge makatokemba ndikunyepa here muchidla mari uri kwa Mary ndikunyepa here. Apadarika ndipona mamba muchimbokomenda komesi cheni maende vanhu maende maishani variko vasinga mindoro vanoenda kunopinda mubhawa kutosiya kumba mukadzi wake kumba kutoyembera mukadzi kuti ndiyamboona bhurova apo ndiri kudzoka asiya mukadzi akachipika mumba ndinoona bhurova apo ndiri kudzoka obuda hamwi doro anotoenda kunomira makona ebhawa achiscouta ari pakona ebhawa hamwi doro munhu ngataurei chokwadi hamwi doro anoenda kunomira makona ebhawa achiscouta achimonitoring spirit achistoka kuti ndeupi waanenge achida ndaivaone bhawa anotouya otenga kokuya kana kuti jusa ikomira pakona ozoona kuti anovadana kuti uyai kuti anovadana ameno ozomuona atove nemusikana atomira pakona apo otozomuona vakutobuda asi abuda akataka mapatapata masendosi audza mukadzi kuti ndi kubhawa guys pandave ndiri kubhawa pandave ndise mabhawa paine ndakabata mabhawa angu 2 pandave ndine mabhawa guys ndiri kurangarira ndiri kune imwe nzvimbo uko ndaivharira vakadzi vakawanda ndaitonyepa kuvakadzi vakawanda zvanenge vandibvunza but zvinenge zvaitika ndinenge ndazviona hanimaona zvinenge zvaitika unenge wazviona because remember ndinenge uripo and unenge uripo nevashandi vako ini ndichishandira kuti ndinenge ndichitoona zvinenge zvichiitika vakadzi vadzimwe nguva vanhu kuti vapadhuze unoseka navo everyday unoti mutori wangu wadambuka ndipewo mutsvairo panext day mabhawa kuchitopiwa munoseka mese waona zvikuitika but hauna kutaura une nazvo mukazoziva chida kubvunza because munoseka mese andimaona wakunyepa anzina elisha 49 namba dzakapinwa hanzi tiripo tikuda kuzama kupaisa idzo namba idzi 49 wakutonyepa kuti zvisaafekta hazvo chi mukadzi because anenge ari kumba but zvakaitika wakazviona you saw it with your own 2 eyes wakazviona nemaziso ako aya maglobe 2 aya maglobe 2 aya maborito aya magulugulu 2 wakazviona asi unopesera kungonyepa. Thank you really. Sorry yenyu varume hatisi kuda kukutsikirana kuti muri vanhu vedu muri vamwe vedu muri hadzadzi dzedu muri tinotokudai kasi hatifambe pamwe chete ngationesanei okutavhiya zviri sei hanimona saka kune vasingatomwi vanotoedza kusvika kutoscouta guys kutoscouta ini ndiri kuda kuti Spiwe, thank you Spiwe, verekai komenda Spiwe
Verengai comment yaSpiwe. Thank you, Spiwe. Both. Thank you. Hello, dear. Hello. What do you say? Mushi. Ndara lokontribute kupanya tauri. Yone papa we. Indanda ro for 15 years ago. Kupa kora tsanga kurora na first year tsarora na 2009. Name bika ndawo Randazi roti ngaite problem kuti munhu aenda kubalance wa 3 ndaitofunga kuti handozvinoita varume vese kusvika chiwere chitachirera kusvika tatomuye 15 chaimo munhu achingodzoka nguva yaanoda akada kudzoka makuseni akada kusadzoka mastori acho asikamiki sense ukambodzwa kuti motikari yange yafa saka ndazenge ndarara ikoko kuti ndisiye motikari hazviite kuti ndidii hazviite but ndada kutaura hangu kuti panyaya inozoita kuti tizodzi vakadzi inotaurisa iyeyo yeman-resolved issues inyaya yekushaya nguva yekutaura izvazvo kuti munhu anodzoka makuseni na2 handiti oskorara anenge akadhakwa kwakonzotaura naye obva amuka makuseni na8 o'clock aproti mandasati obva atoenda futi kune rimwe bhamu iweekend kai iwo wasara kumba nehasha nevana pamwe una kana chikafu saka musi waanozotiwo auya akuda kutaura newe mune zvakanaka unenge ungori nehasha dzine nyaya yekushayiwa nguva yekutaura naye kana nguva yekuti munyatsogara pasiwo saka varume vanozoti havakadzi vanotaurisa but zvizvo zvinenge zvawanda zvinenge wakadumbirwa nazvo for a long time. Amen. Yeah. Thank you very much. Well said. Mamunzo akakola akutaura yake her own story kuti ndaivemo musituation ndaivemo munhu aive na 3 okumutsa na 3 kuti mukandoda sadza apo mubasa dara yapedza kudya apedza otobuda otoenda kune rimwe bhawa ini mubanda chikafu right bhanzi namancane ini ndinoziva Mary aisiya murume wake nevana achienda kuboyfriend kutopfeka uniform yechinesi and spend the whole weekend Saturday Sunday at a boyfriend's house kuchandoko zviriko futi zviriko but mistake inozoitika manje unoona panozita danger mancane ndepekuti kudii ndepekuti poitika something manje wanyepera murume kuti ndiri kuenda kubasa wapfeka uniform yako yechinesi iyo yewhite kana kuti yeblue yamene waenda kuchinesi koko kuboyfriend ponoitika accident uriko guys do you know kuti kune vanhu vanofa munoziva kuti kune macardiac arrest. Cardiac arrest inogona kukubata for the first time kakuendesa usingazivi wonzi wafira mba boyfriend wokuti ndiri kubasa. Pane incident yakamboitika kudhara baba wakanofira kugirlfriend kwakanorwa vakaita heart attack vakafira kugirlfriend yakanetsa body yakanetsa nyaya yebhodhi iyoyo kungoti kuno mutemo kuna ndi vanongotora ndikiri bhodhi yavo enda nayo muchari vevai yakanetsa bhodhi tirigasikana munongonzwa yakanetsa baba wabuda achiti ndikuenda kubasa ndiri pasimbai vaenda kugirlfriend yavo kwaive nebhora mukududze kokoko animaona vaenda baba vaiva tangona vanhu vaungana patowekotizwa maabliko chii zvikanzi boyfriend yakafira mumba pana ndakambofunga kuti murume womunhu animaona tizoeza kuti murume womunhu yakafira mumba yakaita hovhiyo hondo kuneziva zvakanaka tose chita henyu uchipfeka uniform yako uchienda kuboyfriend Mary asi mistake iriko sha nguva inokwana panofanira kuva tipazivi kwanzira uri kuboyfriend imagine kuti wasira vana vako chituko chakaita sei imagine wasira vako chituko chakaita sei mai vakanofira kuboyfriend vasiya baba mumba kungoonesana guys musazonditora zvisiri izvo handiti please musanditore zvisiri izvo voice rangu riri powerful zvokudaro musanditore zvisiri izvo kuonesana tiri kuonesana tese including ni wacho tiri kuonesana ndizvo zvokuti unokwira woenda neboyfriend motikari moita accident panobva pafa iwewo porarama boyfriend yako wasiya murume nevana kumba animal umwe wakati inini I was traumatized once in my life. I vowed never to move myself nemurume anomadoro zvino ndo vakazara vacho varipo ndo vakazara vane madoro hanzi nemwana wangu nasamanda tiswera navo handiti mabig house makasirwa mari yenyama munobikira murume huku abva kubasa kubvira musi wa1 kusvika 30 and kutaurisa
Ngoti hey sugar yapera iwo wapiwa mari. Hanzi munobikira varume one food kubva January kusvikira December. Muchingobika huku chete dzemunedzi ma-GMO. Ende futi unenge wapiwa mari. Asi unenge uchida kuti anoisi chete. Saka tino vanouya kwatiri. Ndisamanda single. And now indeed they say there's so much pressure at home that they prefer the bus because there's no pressure. There's no pressure to talk if they don't feel like it is. As most find it easy and it annoys their wives. Okay. For instance, some get upset when men don't talk, and when they do, each and every word uttered is scrutinized. At the bar, they sit easy, listen to others talk, and there's great conversation there. Apparently, women at the bars have a way of making men open up and are very ready to listen. They message their egos with their wives, which their wives don't. Very true. Sometimes we don't give, as also as vakadzi, we don't give a hands saka ndakati chichemere ele na Jona Loren ndinongo chemera marriage ende ichauya zvakangona kwa vakadzi kuti tipewo varume vedu nzeve pane zvanenge vachitaura. But my sister, ndokunge vachida kutaura hanzi because kubhawa vanonogara vonyesa kuteerera nyaya vamwe vachitaura vosununguka kubhawa. Vakadzi variko vanoteerera varume venyu vachitaura nyaya maproblems avo vanonyatsoteerera kudai. Unlike Isusu, we don't listen to our men at home when they want to talk about their problems. That's a very valid point. That's a very valid point. But my sister, you can only listen to a person in a problem, baby. I've got a problem that I want to talk to you about. That's when I can sit down and talk. Kana usina kundiudza kuti pane nyaya yada kutaura nezvayo. Don't tell us say how will I support you? I don't know what is going on. Don't support us say. You are preferring kuenda kubhawa nekutoka zibhawa. Try them, your wives. Imbo try vakadzi venyu munoti havateereri. Udzai vakadzi venyu maproblems enyu ebasa emafriends echi munoti havateereri. Sometimes they avazivi, they don't know what is happening. They don't know the load that you are carrying. Handika kusvikira wavaudza wapinda kuna ofreda kuna mere kubhawa asingakuzivi. Saka zviri patu. Musazati ndikumirira vakadzi guys, but ndingotaura ndiri kwese. Because varume vanonyeba kafuti my sister can go kubhawa kotanga kuti zvinona mukadzi wangu kubhawa kuzvizvi zvikazodai izvozvi akatozore zvindafisana mudzinga zvindafisana murowe zvindafisana, you know, they start lying kubhawa ikoko. Chandoziva vakadzi kubhawa vanoteerera because varuda mari. Chandoziva vakadzi vekubhawa vanoteerera because vari kuda machangura. They pretend to listen because they want money. They don't want you. Let's get it straight here, guys. They don't want you. They want money. They want to take doro. They want to take nyama. They want your cash. Continue kwati vakadzi kubhawa vakudi. Enda kosti puru usina kubata kana cent ngemwezi. So ndauya kuzobata panapa handayana cent. Intako tunoti unovata here. Hands are avaudziki vakadzi. Most of them are always bitter. Okay, why are they bitter? Why are they bitter, Isaiah? Why are they bitter? Why are they bitter? You can't be friends with your wife, right? Because the wife is bitter. Why is she bitter? Why is she bitter? Okay, it's not all about money. Kubawa is about money. Kubawa is about money. Hauende kugirlfriend yekubhawa iwewe usina cash kupedza kuti churi 1 wakachita kwangorembedza makumba ako matatu chete every day uchimboenda kubva 1 kusvika 31 pasina mari yabuda kutolerate. Never. Ashiti panda mari. Hands marriage is no formula. The real enemy is the devil. Fighting marriages, even the best marriage from God can change when it's that one is no doubt about that. We know it. Because each and everything in our lives is being attacked by the devil. Guys, we live by grace. Because
you are attacked, you are under attack by the devil. Uchitomuka kungozoti vanoti attacks anoonekera anoona, but imimi munenge munawo attacks engatimaone because atimazivi asi unongotori nawo kumba utozoti eish kufamily izvo zviva kundigarira vakudai ndishamwari mataxi anotonga aripo antimaona. Saka marriages are being targeted by the devil also. That's why you see there is a high number of divorce rate. And then mukatarisa madivorces aya, rate yemadivorces kukura kwari kuita antimaona. Mazivano it's 50-50 contribute. It's 50-50. Could destroy the marriages 50-50. Murume handiudzwi handidi kubvunzwa ndidi kuudzwa kuti discuss chechera ndine zvako izvo. Mukadzi obva ati okay shiri yakubvuta rekeni. Hanzi tawanda edu tawanda ndakaisa number kuti okay let me try and edu. Ndakaisa number kuti vanhu vafone so that people can talk, but let me try and edu tono tonopinde. Vakadzi vanda mari guys. Problem inoitika vakadzi totaurisa but kutaurisa kwedu kungoti tine mavoices ari loud ari pamusoro than evarume. Saka kana ndakutanga kuti ndichitaura issue yatisina kuadresa iya ndoita kunge ndakupenga zvemhando yepamusoro andoona. Oh, happy birthday sakaibwera, happy birthday my sister, happy birthday. Mwari wakuitira nyasha uwedzere makore kurama uchembere kusvika kudarika patasvika. Right, my brother, how are you? Hello. Hello. SIS MELLY. Yes, my brother. Murise. Hello. Murise. Mushe kanjani? Hello. Ndrukunzwai. I think in network Murise. Mushe ndrukunzwai. Yes. What contributed this comment panyaya mukutana zvayo SIS MELLY mukundinzwa? Ndrukunzwa contribute pane mwana saparai imimi vari pa line pa WhatsApp murambai makadaro timbozwa vajoin up. Taurai. Yeah, network yake kunetsa right. Vari pa phone. Hello koda. Mushe makadii nyaya dzadzi. Tiri pa live. Okay. Ndaida kucontribute panyaya muri kutaura evarume. Varume vanoenda kubhawa zvakasiyana siyana. Chocho ichokwadi. Kubhawa kwakafanana nokuchechi. Bhozi kuchechi vanhu vakawanda vanoendera zvakasiyana siyana. Vamwe vanoendera kunotsvaga varume, vamwe kunonamata. Kuonekwa maspika anenge achitaura iwani. Saka ndizvo zvose mune varume vanoendera kubhawa zvakasiyana siyana. Kune varume vanoendera kunoona maspika, kune varume vanoendera kuchinja environment, then kune varume vanoenda kunofara chete. Saka nyaya machitaura inyaya yakanaka, but kazhinji mukaona murume achifara kuenda kubhawa. Unondinzwa? Tukunzwai. Chinoendera kubhawa zvinhu zvakasiyana siyana. Ndakatarira kusaidza varume. Ini ndinofunga kuti vamwe varume vazhinji vanoenda kubhawa kunofara. Like kumwira ndoropamba. I think munhu anenge ada kuchinja environment. Kubhawa unosangana nemafriends. Plus kubhawa ndo kunoidzwa radio ungaridzi ungaridzi wazvarume tinofanira kufara zvisingaiti. Saka tichida kuti kana tiri kubhawa kwaya tikawana radio dzichirira maspika dzichirira volume iri padenga ndo zvinhu zvotinofarira. Plus kutandana navamwe uchitamba kana sunuka muchitengerana doro ndo zvinhu zvingodiwa. Handifungoti varume vazhinji vanofarira zvokunoona maspika vakadzi kana kunohura. Variko vanoinga izvozvo. Imimi munomadorera zvazvo. Right. Let's talk about you. Let's talk about you. Imimi munoenda kubhawa kunodii? It depends. Depends iyoyo. Munoenda kunodii kubhawa imimi?
Okay. Cheche. Kuti ndishandire mafrenda angu nomwandiro unopauka azviiti kuti bosi it's like munenge tinokonzera kana chimwandiro munenge uchita noise saka kunomwira mubedroom kana mudining memunhu zvinonetsa zvinoda kupawa ndozvimboinofanira kungira ndoveyo asi vashamwari zvedu hazviiti here kuti dzivewo kumba kwenyu dzimwire odora hazviiti here kuti muitewo full blast panza palona pamuchigocha muchifara nemabhureni hazviiti maramba wena all right my brother as andidi kunyeperai muri hanzvadzi yangu as long as I hope your wife is listening as long as muchienda kubhawa kunomwa doro neshamwari dzenyu nekuwana nguva nemafriends enyu momwa doro motaura nyaya dzenyu modini hanti maona modzokera kumba sando dzenyu hanzvadzi rambai makadaro handiti but tikuita challenge of which we should also address that tikuita challenge imini mutoti tinoenda kunomwa doro neshamwari mune zvakawanda zvinoitika amen good thank you very much hanzvadzi saka nyaya yangu yakaibva kuti kana imi muri kuendera kunotwara henyu nemabhureni chidaro hanzvadzika keep it up rambai makadaro handitika rambai makadaro asi kutaura kwandichitawo kudai so ini ndinataura nevanhu ndiri munhu wevanhu mati vamwe vanozodai mukatozosvika pakutaura mega pakupedzisira kuti dzimwe shamwari dzenyu dzinotozoti hanzvadzi akwa dzakuda umwe vakadzi haizvisinei nekudhakwa izvo ndinokunoenda bhawa kunofara neshamwari dzangu ati mbhawa pati kuti kune miedzo futi yokuti unogona kuzosangana futi kana unowe maziso futi unogona kutopedzera wapinda futi munechi mune miedzo yatove problem kumba kunonetsa kutsanangura zvongozongoda munhu ndiye unongomira ega kudunga munhu right saka ndopatiri kudzoka nenyaya yekuti I don't think kuti tiri wrong kuti kazhinji kacho kumabhawa kana mainda mati henyu moda kumwira kumabhawa nekuti kuti musabairwe nemapanga moda kubairwa kumabhawa dzani kumba because vakadzi vanotaurisa handiti chifambirai chimwisa dhiraivha yeamburenzi ndati hanzvadzi izvozvi kune wakaenda Thursday usati wadzoka zvichiri zvekumwa doro here mukatisaura nega kuti kune dzimwe shamwari dzenyu dzokuti kana dzichinge dzadhakwa dzeizoda vakadzi haisi nyaya yekudhakwa doro rinozongomwiwa kutanda nyadzi iye anikatopinda nhasi achichosvikana kuti nhasi ndiri kutotsvaka munhu wekupinda naye asi kuti anobvisa nyadzi pashamwari dzake nokumwa doro kana munhu adhakwa handiti rinoringirisa like dopamine yemunhu so kana munhu adhakwa anenge like kufarisa kwemunhu kunenge kwati kwapfuura ndo zvinozoita kuti munhu azopinda munjodzi dzakaita sedzodzedzo umwe anenge asina kutongovinga chinangwa chekupindoda kunodai but zvinozongoti ava ikoko nzvimbo imwe yanzvimbo inozongobata wopedzera atongopinda mazviri ona vamwe vari kuita izvozvo toti orega handiti izvozvo iwawo ziri pamwe havatu vane vasingavada vachikuita zvokupara navo okay right zvinongosiyana nemunhu kuti munhu akamira sei vamwe ndavanozoti mukudhakwa muyamya ndo paanenge atanga manje kutarisa vanhukadzi all right tiri kunzwa hanzvadzi thank you very much thank you manzvadzi thank you very much right Humble B, we don't have your time here, Humble B. We talk zvatinoda pano, even if we talk one issue a million times, we will talk about it. Because that's what we want to talk about. Content, our page, the content, we talk what we want to talk about here. With your negativity, you can go elsewhere and create your own content. Here we are talking about this. And don't tell us about pano if you want to talk about pano. And give them peace to mourn. Who do we
to give peace to mourn? Who are you talking about? Because here we are talking about on our own issue. Watumwa here. Satan hauna simba kumasire kwedu Satan ibapa kumasire kwedu Satan. We talk about everything. Even if we repeat it a million, we are allowed. This is our platform. This is our content. We'll talk about it. We'll talk. Who invited you here? This is a platform for please vacate. Shush, off you go. Vacate. Panu. Hapana kana munambo kudedza panu. Ivasha ko panu. Uti siye taure nyaya dzedu panu. Please enda utori Satan demon ratouya kuzodestabilize yanga ichifamba zvakanaka yakutopera chifamba zvakanaka. Boom. Iwe woga munyika yese waita demon Satan rangotumwa kunzi dzi kuti kaninde kutaura. Who are we talking about? We're talking about our men here. Our men here. These are real life issues. Zamsingade kutaura. Munoda kutaura kufamba mchituka vanhu. Create content yekutuka munhu nekunotsvaga kuti munhu life history yemunhu kuti mutuke. Here we create content ezviri kuitika mukati meupenyu hwedu day to day lives. You come here and you say, who are you? Atikubloki. Uchabloka neteam iri mucomment section. Ende kana kuti wega ingozvibloka wega. Ungobvako ungoona kuti hapasi pangu ungoenda wakanyarara. Hatina apology tinoisa kumunhu sorry zvako because we know what we know. Period. Right. Hande kumberi guys, hands nehanzvadzi yangu isusu kumabhawa tinotoenda because tichida kunomwa. Asi the time yaunongochimwa doro iya hanzi pane zvinoitika unopesera wakutaka kufarisa so kakufarisa kuti unopesera wakuta kana zvirakadzi kana zvichini. Amen. Saka andimuri kuona kuti hanzi dhimoni rangobata zidhimoni rangouya from nowhere but atiripi mukana anomaona. Saka kana kuchinzi vanhu vachimwa vachi-increase kufarisa saka bhawa amen guys nokuti vanosanga vachitomwa the more you drink the more vanoshodza kufarisa end result yegame chii ndiyanzvadzi yangu neyadaramba handitika right. Desitari, how are you? How is boss today? Regai timbonzwa vangu animona regai timbonzwa vamwe kuti vanenge vachiti chii timbonzwa vamwe kuti vanenge vachiti kudii animona timbonzwa kuti doro vakadzi vari kupopota mudzimba hanzi vakadzi vari kupopota mudzimba stereki. That's why tikuenda kunogara kubhawa tichinomwa doro than kumba hakuna kidzi because kumba vakadzi vanopopota kubhawa kune peace kubhawa kune radio inenge iri high toda volume kubhawa tinoona zvakasiyana siyana zvisiko kumba hazviti maneighbors complain kuti mukuita noise ndo zviripo. But chokwadi chingoripo guys ndechekuti vanhu varume kana maenda kumabhawa fambirai chimwe vakadzi kungoti havasi bold enough to come here and talk. Mukaida kuti zvozvidaiti vakada kuita opi zvandakudzai ndati kune vakadzi vari kuchema ndikuti zvandoziva kune vakadzi vari kuchema ngachindi umwe andifonera chisimeli munhu akaenda nefirst day ndikati it's too early kuti timutsvage tozomuposta atianofaunda basa mangwana tozomuposta mangwana kana asina kudzoka kuti aende kubasa ndopa tichamuposta kwaiko zvino is too soon because vachiri mumudi yeholiday ngatimbomirai andimaona nditotaura zvinhu zvanditoziva saka mangwana pandazoti kana tiza tamba basa makuseni obviously hazoriski basa rake handitika kana azouya mangwana kuseni toziva kuti adzoka kana asina kuuya saaribva kubasa tizana kusvika ndopaunozodzokka tona taposta kuti nai vedu yakuziva kuti vakamboonawo munhu uyu ari kupakapesera kubva pamba akapfeka zvakadai animaona. Saka varume ngatirege kungora vachimboblema vakadzi every day daily kuti vakadzi vanotidzinga vakadzi vanotuka vakadzi vanodai. Imimiwo dzidzaiwo kugadhirisa maissues aya kudzimba nevakadzi venyu dzidzaiwo kugadhirisa maissues nevakadzi venyu kana mukadzi akati let's talk about the issue kunetsa mumba be open kuti mudiscuss pasarambe paine ma-unresolved issues because vakadzi kana pana nokuchenza zvigumbu vakawanda vakadzi vanogona kuita kana 10 years ane chigumbu kuchengeta chinhu cha 1990 chichigumba nacho mai vanacho chigumbu ichocho vachingochitaura chete. Saka dzidzai kuti maissues aadress and tanzwawo zvakanakirawo kuti bhawa vari kuti vanodawo kunomirawo kubhawa handimoona because of 1 2 3 4 reasons tanzwawo
kana vari kufambirawo kunomwira zvoba waaiwa pakanaka ngazviende mberi. Anditika kana mukaona maunya kuda kudhakwa nezvokuda kufarisa kudai, kurumidza kutora pinda mota mako inde kumba, kana kutora Uber kana Bolt umanye kumba. Anditika asi chando kuti vakadzi handifungi kuti vangopopotawo pasinawo. Kune mweya pana mbotaura zvemadhimoni kuti kune mweya inenge isingadi chakanaka mumba, kune mweya inenge ichida kudisturba mumba, mweya yemadhimoni isingadiwo marriage. Saka inogona kuchiita zvishowawo kuti dhimoni rokuti munhu anongofuma achingopopota asina kutsvaga zvinyaya zva1990 zvakataura izvizvi zva1984 ouya nazvo takati paya gore riya tichiri mukova nemusikana makazodai kuti pangoita nyaya mweya wedistraction unounzwa futi nemweya nemhepo dzisingadi mweya imwe inenge isingadi kuti uve marriage inogona kuunza izvozvo kuti zvinhu zvokuti andoshandisika muti kutaura zvinhu izvi ndakatokunga nezvazvo iwe unenge uchiri kungozvitaura because mweya unenge usati igare mumba unoida kungounza confusion nyonga mumba kuti marriage ipere. Saka zviriko futi right. I think tanzwisisa nyaya yetopic yani futhi pana chada kutaura something kana kuti chine mubvunzo tanzwisisa. Yes mavela chiri sese hanzi for life even after the tine chigumbudu. Saka vakadzi achitambosi yes vakadzi vanogona kubata chigumbushika murufu otozodzoka yava ngozi akangobatirira chete antimaona otozodzoka yangozi angobatirira vakadzi ndozvakati. Saka dzidzai kuti mutaure nevakadzi kudzimba. Right. Pane here mwana kutaura imwe pane point akataura kana kuti kana tatandara zvedu hanza men don't like responsibilities. Inonetsa nyaya unozati topic yenyaya dzemudzimba haiperi, topic yenyaya yewanano haiperi matopic acho haperi because achingobuda pa1 content yemarriage iyoyo haperi because kune mumwe murume anenge ari mumba zvechokwadi asingade responsibility cheche mukadzi anoita zvese kasi vari mumuwanano vari mumarriage haadi responsibility mukadzi anoita zvese. Topic yemuwanano mune matopics hobu anobuda munobata iye mkicheni nhasi zvotozogoda dofo rinenge risingafundisa uye ari kuzvitirwa yaupiwi kuti vacontent ndinenge totaura wani mumarriage mune mahobo matopics. Mune nyaya dzemafinances chaidzo dzemafinances vakadzi kuchema kuti vedoweka ndikushandira baba mari yavanisi tinoendepi varipo zviriko kuti koita usati mabata mopinda mukicheni kuti murume anenge achiti chikafu chavabika everyday handichipi chikafu chamurikubika everyday handichipi anenge achikubhizisa chaasina kutenga achikutibika chaka chawana chirimo chawahasirira iwewo chawaenda kunoitira peace job antimazvona zviriko poto nozopendedze mubedroom chaimo hamudzipedzi. Saka mumarriage yega chinhu chinonzi relationship kana marriage yega chicho nematopics asingaperi total dressing chaidzo. Kune mwe vakadzi vanosingati vanotonyara nedressing inoitwa nevarume vavo ndikunyepa erasikana. Pane vakadzi muripo murume mukuru handika anenge achida kupfeka chiskin brugwa cheche chiskin brugwa munochiziva chibhurugwa cheskin brugwa chichi mozviti kudii chima slim fit chebrugwa chinonzi kudii chinonzi chiko ichi slim fit chivarume chinonzi kudii varume chibhurugwa chamunopfeka ichi chine kudii chibhurugwa chamunopfeka ichi vanhurume ichi chinonzi chislim fit chiskin tight kudii pedupusha chine kudii guys zvitaiti zvinopfekwa nevanhurume chine kudii zvinopfekwa nezvikomo nemakomana izvi zvinopfekwa nechidiki izvi zvine ichi chinonzi chiko guys kungasitana chinonzi chiko chibhurugwa ichi skinny jean kanzi fashion hii aiwa fashion hira hello mushe kuri sei hi sai vi muri sai all right so at the end so inene mumango wenomita patenez atina kutorana naizvo pamutemo patenez apane patikambosiyana tikadzokerana nendau yomwana but problem manje neichika ndeyekuti indiri munhu aye anotora moyo sezvombotaura mwakodesai
hauchauri kwazvinenge zvichipisa unomirira kuti zvikule down taura manje ndene inoitika kwandiri kuti ndikamira kuti zvikule down atinokwanazvitaura anymore like zvino zvotopera but aramba chingondidya mwoyo kungoti okay pamunhu yacho aitotamba ndikaitaini chindaiti so ndipachirete how because ndikanyarara still I'm seeing myself I'm becoming a bitter mother in another side because stress yangu yandinayo mostly ndospenda time nevana vangu so I think people around me wanenge vachituma that sickness remanje so ndenda kuti like a bitter mom Mira, urikuti iwewe pakaita issue you can't address it ipapo unotry kunyarara but unenge wakabita you end up being a bitter person. Yes. Okay, so if you say you end up being a bitter person, you'll be bitter to who? To the kids, cannot to who? Usually that's what I noticed more with the show and most of the time. And this is the moment I made out to put in the name of someone to go out and chill with other people. They couldn't take quite long from a typical to that side. But I'm not so much of them in there around. So I can say sometimes maybe do you know what I say I can see this about one and they can't come but I cannot do it. I carry extra. Carry too much, carry over the top. Sometimes you can just leave go. But Monday cannot only that straight Monday. So much one up with the gas, the super class, where you walk, so that's how I'm defining myself. Maybe I'm kind of shout the one, no shout the one that you don't put it. What I'm thinking about myself, just want to right. So, right. This is a cry for help. Guys, this is a cry for help from Manaus. Right. I want you to get me right. And it's comment section. Hanzi ndinoita nemurume wangu tinogara tese hatina kurorana zvinyenzo tarorana zvakadai taveri 10 years takambogara tese tikamboseparata paita nhau yemwana tikazodzokerana ko zvinoti tese ane vana vake nemurume pakaita issue mumba mavo she can't address it ipapo anditimaona anozama kunyarara asi mukunyarara just for the sake of peace mumba asi mukunyarara mirai tipambe ndati munyesonzwisisa asi mukunyarara uku and anopesera ave bitter to the extent yekuti anenge kutuka vana manzachibvunza tinoita bitter kupi zvikanzi kuvana vangu ndichero mwana akakangasa chinhu semwana ndakurova zvisiri zvanofa unge ndichirova nditsure mwana ende ndo bitter nezvichokwadi andimaona ndienda kutuka mwana nemashoko mamwe ndisingakodzeri ndoda kuti muunderstand before tapindura mwana unisati mabatsira mwana uyu ndichaita zvokuedha vanhu apa iye ari paara kuti mutaure nemwana uyu munzwe ndoda kuti muunderstand chimwe chinhu 1 I'm so happy mwana uyu ajoina life afona ega akataura nyaya yake. Do you realize kuti tine vanhu vanenge vanouya even pasocial media pavane bitterness dzekumba kwavo uyu ari kuita bitterness kuvana chiimagina mwana wake wakazva imagine asangana newe mucomment section handika wataura zvasingawirirana newe anokuita sei ane bitterness yake already kudhara anokuita sei anokubvumburudza aniti kune vanhu jai guys but I want you to be very careful mukutenderera muchifamba mastreets maminge muchifamba kune vanhu vari kufamba nebitterness yamusingazivi mimi vasitori normal akatakura bitterness yekuti ari kufamba naye auya naye kusocial media they attack even the slightest of things they attack even chisina basa anotwista to suit zvaari kuda iye kuti awane kuattack bitterness most people vane bitterness dzakasiyana dzimwe ndedzekumba zvitoitika kumba umwe bitterness yezviri kuitika mulife make umwe bitterness kubasa cheko umwe bitter people they like to come and attack people munari happy guys a person who's very much happy kumba kwake ari kutonovhura fridge chinodla magrapes achiziva kuti murume wangu ari kuuya tinokizana baby day chinodai so haana nguva yeizvozvo bitter people ndo vane time yeizvozvo right back to nyaya yemwana ushu handika it takes one brave woman to come out for public achitaura zvakutaura izvi anomaona zvinotora munhu ane courage
kuti rega ndinotaura nyangu ndibatsirikana mwana rutsvaga help and saka ndozvikontrola sei. How about baby girl you try addressing the issues since uri kuti wanga uchimbonyarara? How about you try addressing the issues kumurume wako? The only problem like which I try like in this change not only like only stress too much. I can't get it out. I don't find it. Okay, you listen the word, let me say the same thing. So there is that feeling of mood. Maybe you drink something, cheating, probably. So maybe you motor like office name then. But I'm not gonna say office, but other people are there. No, but I mean, so in the one of room, like I was supposed to going through some pictures of me, and I'm like, so it's not really back up at 10 years, but still, that is the worst of them all. And now I have to shout. That I won't get out, and I will like everything of normal. But then my one action is to come out because it was really kind of an hour or two. My one action is to kind of go for today, I'm not fine. Like there was not pushing. One hour and can you say police kind of so he's very noisy, very active. So Kuka has made kind of irritated extra. So I kind of who does keep quiet. I tell the fish and I come with a puppy in a great way, man. Takunya and Tura Pash. So that doesn't feel great. And after that, that's not to feel like I'm not fine. So when I got to friends, very thinking never, I don't think I would try. I think I'll make participate in something on the whole one in the big way. So in this one, I would go also in the school. I think we'll take up at now school, then I spend the kids like this weekend, now. Then I don't know what they want to occupy because yesterday they would say I couldn't let this out. But people don't want to make a food. And no school I never allow. Second, you can't get to an hour teaching cheating. I get a problem. I get a speaking to one man. Achakwa to kuyaadzisanya zvakanaka semwana ani mwana akaita zotuki zvinodedetinomanesa moracho but manje achaati zvakanaka manje ndakutana kurowa manje eno kurowa kwacho kuti akukurowa kana kurowa mwana like kurowa une bhiti kurowa mwana kuti aucharowe mwana chokudisciplina mwana kuti anyatsokudzidza so zvione problem mubichaita konza kuadzisa ndikwanise kundikanyara kuti inondidya mukati handizivi kuti ndakatombozama ndikati fine ndikaenda kushamwari dzangu shamwari handiwanza havanotswanisa ndisvakazorembeiro once a week pandinoaona I let it out kwavari but still pandodzoka kuti hazvina kupera zvizvezvi because I'm still facing the same guy manheru akungotsoka ndinayo kana ndinokuspenda day naye zvinotondibhowa zvamutaura kuti kona kuti pane mwataura kuti yanzi ngaamboenda out Nino can so many that now that I feel like I'm going out just to do everything, just to spend the day with me. Because Karandina and then that thing, and then string up, yeah, wrong thing. That thing, you know, I'm actually the moment I don't want to get that is no priority. I can't want to get into the more than it out. That would fight great fight stuff. Whereas I'm a green, a bike that can come to more MP. But when I am a someone, I know I never watch it when I don't put a sister's room who wrote about my 8 minutes. But if you see me out there, I'm very happy. Can I know and I'm so happy that you cannot see this a big problem around. So I wish you. Now that is not good now. Kuti unoshikapa ukaona wakushikapa kuti ngaendi murume ushu ngaendi anogara kunze uko uchitofila free kufila mhepo kana asipo. Then there's a problem, guys. But can I ask you this question and answer me like from the bottom of your heart? Do you love your husband? Yes. That's dopa shika. You no longer love your husband. So whatever that he does, and by being alone, you will not furwa name. No sipho that apasina that you go.
apasina that rudo iwono antoona. So now if rudo pasina izvozvo and you are saying you can't talk to him about it, what is your plan of action? Uda kuzodi muda kugara zvakadaro kuti ndisiye kuti marriage achida kuwa ndinewa nacho andinako kutangira zvapasi. Actually iyani problem yekuti kana tikasiyana nenyaya yevana akaone vana tokurenga pandane vana 2 and I'm not financially stable. Ndine problem kuti ndinotsvaka kuti can I move out or can I not? I was very financially stable. I don't think I would be around. Okay, here I go again as a sister, not as a mother. But let's take it step by step. Do you have a boyfriend? Are you seeing somebody at the moment? No, Angina. Are you talking to somebody? Are you talking to somebody to say, maybe you're not, but are you talking to somebody to say, what you do? No, Angina. I'm very faithful. Even though I'm small, but I'm being people. Even though I teach like but go out there and make fun varume. I only rely with one person. Okay. So I love to keep, but I'm not giving it out. Because you are holding on to the past. I'm holding on to the past because there's a lot that happened. There's a lot that I've been cheating it, there's a lot that happened. My insult, actually, like my insult, I'm very strong. So I'm going to tower. I don't know if I can't even I talk about this. Yes, just talk about my narrative from vaccine. Actually, even that I know what it is. Because I'm going to so no part of it. Can I know down something like last time I went with my partner, that's when I was like, then I can say something. But can I now put up that level? I always keep quiet. No one cares. I spoke, but my interpreter is very so deep. Last time I had to go into the show, and the vagina is very big because and you could have a shampoo channel, obviously, somebody. So I found out kuti yanzi vagina kurani kuti urada vamwe because vamwe hakuna shaka mostly kana batona vagina shule means like giving the document of it let's give it anyway but still that thing when you every time that you need to intercourse you know when this person is interested in about it so why you keep on coming back and now so tuzarenga taura achibude manje achitobude zvinotora mashimanje nonaita yake ndomwe ndakangana ndaregerera andakuregera asanda ukangana ndaregera matanzi lapo asanda ukangana chinge chinongora pachidzoka whatever that you say it will only come back kuti umukara branguka hey kurikunetsa right pane a very valid question yapi nanzi pamakambosiyana nditi mukazodzokerana makanga mambotaura here ma-issues enyu akanga aita kuti musiyane pekutanga kana kuti makangodzoka ukangokontinya pamakasiyira kuaddress nyaya yakaadress yakazotagara chete so pandikadzoka indakadzoka because ndakadezana nezu so after ndakataunda zvakawana then I was like okay let's sit down and say izvo zvaitineka kutara then we address it achaite zvake haazi munhu anomwa haazi munhu anenda kubhava it's like he's always over but problem yekuti inini wacho nenhari ainini ndaitomboenda patime yakasiyana ndaiendawo kubhava I started this year kungona kuti vongoenda pasevasikana so I enjoyed it akuizi ndokanchireke zvevarume just mukomwa hwavane kungodzoka te but now nekuti iye haane wawa I'm not supposed to go to the bar nekuti ndikashamwa dzangu dzinowawo saka ndine shamwa dzangu dzinowawo dzinochipei hatisina that marriage actually hatisina that freedom to do anything that I want even shamwa dzangu I'm told that shamwari yaizvai shamwari yaizvai when I see kuti munhu ikanekana papi hapana kana problem iye anenge achiti zvinhu zvatendanekana mumba sawandenda zvitora kune shamwari so ndopanozvira dzidziso yekuti uyu anouyu shamwari asinaonaki uyu shamwari asinaonaki uyu shamwari asina kunaka so but are you still sleeping together though?
Are you still sleeping together? Semurume nemukadzi. Zvangu zvokuti maduties emukadzi. Right. So that I can get people to answer this. Mwana wangu guys, andidi kumudera ndini mwana wangu munhu akutaura nezvake mukwasha wangu. Mukwasha wangu saka kuti ndinyatsomuti dyo. But anyway, it's the first time he's telling me this for life. I didn't know about this. And the last time I saw them, they looked happy to me. So it was a front. They looked happy to me. They say, you know, and I thought everything was okay. I didn't know what those story people they bottle up things. I'm shocked. I'm shocked. But anyway, I'm just gonna add guys, those who want to help before I'm just chapter, please send in your requests. Let me add you so that you can give your advice and this move drover so that mokwanisa kubvunza yamoda kubvunza achikudairai muchimubatsira and it vakuda kubatsira mwana uyu because vana vadiki very young couple ha marriage yongofa just like that handizivi hanzi ndoziva kurana saizvozvo right. Hello dear. Hello zviri sei? Mushe muri sesimeli. Ndoda kubatsirwa hangu kumwana kuti zvaari kuita izvika ini ndaizviitawo simeli but mbangu yakatozopedzera yaparara nazvo zvaari kuita izvi ende yakatozoparara zvokuti even pandakatobva handina kana kutozomboita kana basa nemurume wacho. Chikonzero chokuti murume wangu aibvitwa izvozvi zvokuti haanwe angasingaiti anything but nyaya dzekurova nekudii. Saka ndaigara ndakachengeta zvigumbu kwemakore kwekuti chero musi watakazosiyana ndinovhujunura zvinhu zvakudhara zvechii nenyaya yekuti unenge usingataure. Saka the more yaunenge usingataure unopedzera murume wacho usatomude unotopedzera watoita kakana kumuvenga chiro zvokuti aendepi adanana nani unopedzera usisina ukaona wane that feeling yekuti hausina nebasa nomwe wako wekuti aita sei kana zvadii zvatoshata. Saka marriage yake ngaagare pasi nemurume wako otaurirana obvisa zvese zviri mumwoyo but otherwise akagara achiita zvozvo zvaari kuita zvokutoti akasungira zvinhu anotozopedzera imba yacho kana kutoparara chaiko chaiko. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Thank you. Yeah. You guys are still very young. Kuti mungati makuti kwai utoti ndakura tosiya murume totozodai. Andishoba. Anzi ndakambashanda couple yakadaro kuvaona waitofunga kuti everything. I never thought kuti ndizvo. And she never told me not even a day. Hana bonduza. Tozvinzwa vanhu. Hana bonduza. Yeah. But you my issues yo semwana ane my issues anenge asiri free kutaura neni. Animona ndofunga semwana mwana wangu saka anenge ane mamwe issues maybe kuti she's not free to one on one kutaura but anenge ari free kutaura zvake pakadai kuti awane help kuna vakasiyana. That's okay. Anditika hello dear. Hello. Yes, muri sei? Mushe muri sei SIS MELLY. Kuna munin'ina wedu ndingangoti munin'ina tsvaga way yekutaura nemurume wako if you can anzwe zvauri kufila nekuti ndakaifamba rwendo urwu
ngokuti unofunga kuti hapana. Ataura imwe issue yekuti I'm not financially stable, and I always tell people find ways of better yourself. Be financially stable munina, whether zviri kukutora kuenda kuchikoro, whether zviri kukutora kutanga business, find something uve dependent. Nekuti uve nezvako zvekuti this is what I have and I can do this by myself. Nekuti she's a very talented child when it comes to event planning, become a cakes. She's very talented. But I think clients of this. Yes, that's okay. Kana nezvakuita, that's okay. But the first thing zvekutanga kuita ngaataurirane nemurume wake is the main issue. Ngatsvage a way of sitting down. Because kazhinji sana mai kuzova kuti angry yakuda kuzoenda kuvana. You love your children. At the end of the day kungoti kondaita sei. But ngaataurirane nemurume wake, I think is the most thing. Wokugara nemurume wake, hama dzake, if you are guys you are there. Ngafange weise zvaaita, that is the first step yaatoita. Wokuti vataure murume anzwa kuti this is how she feels. Because they are young, they've got children in place. Saka asati afunga kuti maybe the way forward is to leave this husband. Maybe murume wacho asitonzwisisa kuti ndo zviri kuitika kwaari. And the other thing, insecurity yevarume. Sometimes murume wako love you so much. And anotofunga kuti you are innocent, you are getting this from the friends. And that's not even the issue. But because une zvinhu zviri mwoyo, it's more like chironda. The little thing chaitika chironda cheche chogumburwa, the pain come, yova fresh. We forgive, but we keep on holding on these things because hazvina kutaurwa. Saka pane ma-issue ari unresolved now. But the best thing ndeyekutaurirana. Onzwa zviri kunzwa zviri kufila murume wake, onzwawo zvaari kufila, then they can come into conclusion nekuti kwanisa kuenda mberi. Sometimes anotoshamisika kuti vanokwanisa kutogadzirisana muchato wavo ukaenderera mberi. Ndatenda hangu. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Manango, I still think kuti kana muchiri kugona put up a front pamberi pevanhu muchi pretend as if everything is okay. Iko kune hondo kumba musiri kunyatsotaudza nekuwirirana. There is a chance of you guys to find a way to each other's heart again. Ndikufunga kuti way ichiripo. You need counseling kuti mese murume wako kwasha you should stop being selfish. And kuti anodetecta everything kwauri. Kuti iwewe this handchadi this zvikazodai handchadi mafriends handidi zvakazodai ndisi zvakadai. Because zvaasingafariri iye haazvifariri, but mukadzi sometimes anenge achizvifarira. And so on. Kuti isave marriage kuti wagarira loveless marriage kuti wagarira stability. Because on your own you can't do it. No, marriage is something kuti that it's not supposed to be like that. And it's probably I think maybe problem marriage because here the corner kwangu my feelings for him now, but we need towards him and she's seen us that we may put this my husband and she's seen the kind of something this my husband, you know, so they don't know without what you know what I would go about. I think you know, so they have to good and more about cooking that is Rama to his husband. I can't. So I think maybe problem you know, so we make something here you can do anything for me. But I want in the name, foundation and then you can go now to get a table because my insults are very deep. And my so what is there? Who could go to the other part of the Korean day? I got to know quite a station, they from the day in the car, but after we got them together, my insults I can't catch so with us. Would I got to back up to the command? You I think I'm going to go again. That I feel like okay, something lead to something. But after that, I got my very big thing again. Murume ndazvionawo pakuti this shamwari this anokondrola too much
of which is mazera aya mazera echidiki. And murume needs to understand that marriage it's a choice. They have to compromise. And I'm not saying that but they compromise. How many of you goes to Mabawani but just go and up how many of you does that? A lot and so I think let me try to help you, Manam. Let me find you a counselor. Anyway, let's see if you can be able to love your husband again, because I think it's because of these my issues and the market that I didn't know as well. So I think he needs to know. Once and I need to say because I wrong place my passive when I was in case where by yevakadzi uya wokuchifa okutongwa musuno okuuraya vana vake 3 Nyaya yemurume and iye ana kuzofa akahorarama auraya vana vake 3 achida kufa iye anobva kufa and more. So I think let me try to see if I can give you somebody else after, so that ataure newe, start your counseling sessions. Let's see how it goes. Kana zvaramba kuti zvadza murudo rwadzoka mumwoyo decision inenge yapauri, but you must tell him the truth. But this is how I'm feeling. You need to feel like as the chokwadi. And isa lokuti wagarira chete kuti ndoda mari pano because andigone kuzvimirira. Anditika. Yes, I'll talk to you safe. And it orisha. Right. Zvakaoma. And munonati people also open up bijana, they open up bijana vachitaura vakawanda vana vadika. I'm not going to be the one achava cancela nyasha. I will give them somebody to help them. Ndichava munhu achavabatsira vese vari two. Ndichava munhu achavabatsira. Because kusatokutozvinzwa palive kutoreva kuti mwana wangu is not free kutaura nenyaya dzakadai treat two. Ndatozvozvinzwira pano. So the only way that you can do is ndichava pamwe munhu iye odhira navo vari two safe tozongozwawo kuti zvakafamba sei. Handiti muona. So guys, yeah, I think zvanasi tambotandara nditi tambotandara. Now we get to know why varume vakadzi ngatite shoma. Varume vari kutiza ida kubawa because ndiyakawandisa. So varume stop provoking vakadzi. Muvasiya vari hanging musina kuzorwa maissues. Because azvipere ndo vakadzi ndokuti vakadzi koko. Azvipere paground, azvipere kawanda. Handimuona. Ngatingosanganai pakati that vanhu mugare zvakanaka kudzimba dzenyu. Mumbwana nguve kuti ivi ndoro chinaka sei kuti ndasi ndoda kurimwira mubandasi. Ndoda kurimwa ndasichidza music nemhuri yangu ndichitamba, ndoda kumwira mubandasi ndichiona TV ndiri pamhuri yangu. Handiti muzviona. Zvinoita zvese izvozvo. Zvinoita guys kwatakabva nemamarriages ndokwakuri. Love to you for the days. Thank you, Sister Sonia. Thank you, my sister. Thank you for coming back. Madzoka kabva ku YouTube. Kwatakabva nemamarriages, it's not easy guys. Marriages is kure. Ini ndakasangana na baba kwangu andinava. Iye murume munhu ndakatora. Ndakasangana naye 1991. I met him in 1991 when I was doing Form 2. Guys, I was doing Form 2, 1991, and he was doing Form 4. We started dating kuchikoro. We attended the same school. Anti mukunzo. Toka takatangira ikoko. Kuchikoro ikoko. A lot happened. Pachikora. Chizopedza kuchikoro. A lot happened. Shakari. And maona kwatakabva kwakure zvokutoda kwakure. It will take me muridzi wenyaya kuti ndikudze. Anti manzwa hanzi vandakazvarwa uchizvarwa iwewe ndandiri umhanzi ndine 2 years umhanzi ndaizvarwa ipapo pakutaura papa paisisa ngatitori maform 2 ipapo anditori form 2 ipapo. Saka marriage is kwakaipa kasi you always find a way guys. Kana Mwari akakupa munhu achiti uyu munhu ndewako chero zvikaita sei chero mukaita sei munongozopesera kuti mangopesera mangozokera zvipaya. Andimona munongopesera madzokera zvipaya. Andimona
you always find a way. You always find a way. Yekuti mudzokedza. Antimanzo. You always find a way yekuti mudzokedza nechimwe kana mwari akakuti ndewako uyu ndiye wandakupa. Munonetsana, mugorambana, mugodzokerana, mugorambana. Zviri kutaura mwana uyu mwana wangu it's very normal. Vakawanda takapinda napo paritaura kuti sometimes unosvika pakati handimoda. But kana mwari kuisa panzvimbo yapo haupadzi kusvika mwari vati wakupabva. Handimoda. My Davis, I can only tell you my story if I feel like, and also if you tell me yours. Ukandudzawo yako then I'll tell you mine. Ndatongokuudza inga ndakuudza zvakazara wani. I told you one zvakazara pano kuti murume uyu ndakabva naye kupi 1991 when I was doing form 2. Taidza pasame school. I think vakawanda vari comment section apa they know our story. Vatakadzidza navo they know our story. Antimaona. Saka you always find a way to each other kana muchidanana. Kana ari wako mwari kuti ndiye wako. Pane vakatoripo apa vane makore akawanze kuti munosvika unotozvibvunza kuti makararama kusvika pasei mese. Mwakabva uku mwakabva uku. Kasina nhasi muchiri mese. Antoona. But zvinhu zvinongoita because zvazvo ndezvemwari zvamwari si zvemunhu. Saka I believe kuti marriage yemwana uyu inogona kugadzirisika. Marriage yemwana wangu inogona kugadzirisika. The same applies nevakawanda vari mucomment section who are going through the same, who are vasina courage dzekuti vabude vataura zvaita mwana wangu izvi. Zvinogadzirisika guys. Yes, makanaka marriage irifinary chai. Yes, you need to refine it each and every day. You need to refine it each and every day. And Simone, kwamunobva ndokure. Isusu kwatakutoenda ndokwa padhuze isu. Kwatakabva nababa ndokure. Nevari munhu social media one day vaimbotaura vaimbokudza izi dzokuti nemunovata pasi munobata musoro kudai. Zvina vasi munhu social media. Vanenge vachingovaudza wangu nyaya vachiseka vachingovaudza kuti nhasi kwai zvakati vofanira kuseka. Kwatakabva kwatakakakata ndokure kwatakwenda ndopa ndimona tachembera guys. Tichade kwatakabva ndokure asi mumakore ndikutaura iwaya SI pane zvakaoma zvakawanda zvakaitika in between ma ups and downs marriage, ups and downs muminzwa kumvura mumwe musi muri kufamba pa smooth ground mumwe musi muri kufamba mujecha mumwe musi muri kufamba pakanaka pani you know that's marriage. Saka don't quickly give up. But I don't give up because it won't be nice again. I'm not saying I'm going to get my abuse and things like that. Can already be abusive. But to those generation young people, some understand. But even generation young might understand. I know 2000 is going to be hard, but you must understand. But even generation young people, 2000 understand quite clear. Because neighbor guys. Zvino mungazoda kuti ndakati murume munhu shuwa nhasi ndachembera kudai. Nhasi shuwa ndachembera moti ndichainde. Unongobatirira pane iyo ndakadotora iyo. Guys nemotora wovenyu kwavari. Murume ngagonotora wake wachingeti. Mutewo makore atave nawo makagara. Shuwa nhasi ndopomuda unoza munhu achembera kudai chembera kudai muda kuti again chigarire papa ndifire papa pane wangu. Uno ndakadotora ndoko rutobatira papa mati ndichainde. Hamuna makungomana. Makungokura uri mutaura kusina basa. Ndoko rutozira papa. Papa ndobviyo. Makungotara zvinza zvichinji. Ndakabatira papa. Kwandakabva naye ndokure vidwe. Muzivi kwandakabva naye ndokure. Kwamusingazivi kwamusiri kuda kutaura. Muda kutaura zvina basa rose. Zvina basa rose. Imi. Sadaro imi. Right. Zvakaoma. Hazvino ngaiwo cooking diaries. Yekusundisana withdraw case ndoyo ungada kutudza. Kusundisana withdraw case. Munosungana kwana masungana kusati maguzika mapa police station murume nemukadzika hamusati matanga kunesana imi unonoda kuripota every day mukadzi mangwana panonzi taita docket renyu ndaya kuzoripota ndaya kuzowithdraw handitika mangwana modzokera futizve hanimaona monesana futi wanda kuti mubvisei muancha kuti mubvisei peace order hamusi kunzi makuda kuti ndadzoka ndaya kuzowithdraw ungataura zvowithdraw tinosunga muchwithdraw hai zvakaoma muchadzidza zvenyu nokura kuno kufamba muri vana vadiki
muchadzidza nekukura nekufamba muchiinda. Chiripo chete allow kudzidza. Dzidziswai nemachembera ari pana pakaona mucomment section. Ndodapota chivapo maplatform abereki vari mucomment section vamboya vachikuudzai. Muchadzidza zvakawanda, bvumai kudzidziswa chete. Musabvume kungotwista zvinhu nekungomheno zvamunenge, bvumai kuudzwa kana vanenge vachida mamarriages avo. Munogona kubatsirika, because kana papa mune chinzi warohoro wapinda marriage manaka, hazvirevi kuti zvicharamba zviri zvamamuri muchirorana nhasi zvicharamba zvakadaro kunosvikira machembera. Atidi kunyeperai. It's not like that. Kuti tikunyepere kuti sure inema muri munhu akabva umu akabva umu makaregwa namai vake nenzira dzake, makaregwa namai vake nenzira dzake, mukanosangana kudai. So kazhinji muri vana vadiki vasati maberezi muchizivana zvokudaro makuti kuita live. Real character yakunobuda maamba machi. Real character yakunobuda yaamba mamurume nemukadzi machi. And maona zvakunetsa manje umwe one can't handle the heat now. But what do you do? Wosiye woenda kutsvaga munhu. What do you do? Hanzi ndakarambwa marimwe zuro apa akufona achichema one hour later kurambana tirambana zvokudaro yedu zvokudaro. Aiwa akurambana aisi nyore zvokudaro. Vanhu vavengi vakazama, Satani angazama, munga vanhu vangataure handimona, asi hazvirambanisi vanhu. Do unotofaya noipari pamboti nozoti wambonzwa here nhasi kune yakati makuhoma nekuseka oti asi vanhu vanopenga chikwadi. Ndokwazvinenge zvazozosvika ikoko handitimaona. So marriage guys, ndozvairi, dzidzai marriage, dzidzai. Right, tosangana zvakare ndikamutinotevera probably pawe mangwana togona kuenda kunobata maoko anotoenda tose, togona kuenda kunobata maoko kwababa comfort tichinoona wedu zviri pano kunzoti kwakamira sei. Anoona nekunobatawo maoko comfort mwana wedu pano tichinobatawo maoko comfort tinogona taufa tichienda kwanditika togona kuenda mangwana usiku kuti tinenge takamira sei upenyu ndewamwari. Tinogona kuronga kuti mangwana tikuenda kwababa comfort tobva kumuka zviriko futi. Anoona upenyu ndewamwari. Saka tongoti kana Mwari vatitendera kuti mangwana tione zuva ramangwana timuke zvikafamba zvakanaka, tinogona kuenda kwana baba comfort, tinobata maoko kwababa comfort nekunyatsonzwa hedu kuti chichadaitika paground, nekunzwa kuti urongwa hwavo vari kuzvifambisa sei. Handitimaona it's obvious pamwe mandau mandau vakabatana vanotobisa mari kuti aende kumusha vakabatana zvavo mandau. Handimoona vakabatana mukuku iyo yaya vanobayana nemapamwe anodhibhati vakabatana. When it comes to my problems, so yeah, guys, please try by all means. Muchasangana nana Satan murodo, muchasangana nevaroi, muchasangana nemibus vari kurwisa ivava vachitaura vakutirwisa vava. Kana waona kuda kunotaipa kudai uza chimwe chekuti chimwe changu zvidzore dzikama. Handika usagari panotaurwa panorangana zvakaipa, usagari darika. Anzi the next one will be just as bad as, if not worse, only live kana pari abuse. I always say that. Kuti kana pasina abuse, usingarowi, usingachaudwe, usinganyimwe mari, I believe you can work it out. Gara ipapo, work your issues with ipapo. Patisingagoni kukudza kuti gara ndepekurohwa apa, ndepekutukwa zvinorwadza apa. Handimoona ndepekushungurudzwa ndopanonetsa. But kana ari mamwe maproblems aya guys, you can work them out. Ndo marriage yacho munotofanwa kumaweka out kuti zviite. Handimori kunzwa. Saka guys, move nezuva rakanaka, usiku hwakanaka. Actually Mwari akuite zvakanaka. Love you, bless you.